Right. How's na Irene cause I don't could have him today. Love you too, Irene. Love you too, Irene. Ish. That's my song going for quarter, guys. I'm not teaching. This is so of my cousin so quit guys. I want to do no so ona. Guys, came said yakanyanya regaiti tandavare rujo to. Aiwa, tandavara izve guys, but live yangu haisi kunitadza manje mondudzota vevangani haisi kuburisa. At least ndikuona ma comments sakabo. Ndikuona ma comments sakabo. Tavengani? Msenda mudaira tofona. Tavengani guys? Avana kudzoka ne feedback naniso. Avana kudzoka ne hesi beti mumarumba, how are you? Tokoma post long time, how are you? Guys, tavengani ndi 303. Tishike pa 500. Ndova atofona. Ndova ndato muningirira. Guys, ita mchizati zvinhu guys ka. Rega ndikufonere back. Rega ndikufonere back inini kana takwana namba. Anga kutofona saka nda bomb drop. Rega itishike guys itaiti hesi enia chiware zviri sei. 331. Nakai, how are you? Right, ngati ndei guys ngati tishike pa 500 tobva tafamba nebhora. 350 that's 3 pano. Saka guys takatagara pano svika matumba aibva, magura ayo svika aibva. Tigere pano. Ndizosunga ndinogadzira magura ayo. Tiri pano kusvikira aibva takagara pano. Pano apa. I hope battery rangu aripei chete. Because ndatombozorishandisa ka. Right, hande guys, hande. Ande guys, ande. Kana tasvika pa 500 mondiudza. Andika. Kana tasvika mubva mandiudza. Kana masvika tasvika mondiudza 372. Alright, thanks Janet. Kana tasvika mubva mandiudza tasvika pa 500 tobva tadedza guest wedu obva uya. Yes, Molenjarati, how are you? 388, right? Mondiudza kana tatosvika ipapo mubva matondiudza. Yes, Queen B warova stereki. Mazana uchadi kucheka sako kuseri kuti muri sei nayi Queen B. Uri seiko. Chiedza Sivanda, tave vangani? Hi Pauline. Zvakaoma guys. Yes, Cynthia Msekiwa, how are you? Taroke 3 AM ku New Zealand. Oh sorry. Yes, Machido man mde nasibide kochido rinozwa mai vasikata kadai. He na Chido. Uzondibata ku WhatsApp. Umbondibata ku WhatsApp ndikutengera uye ndikupopoye drink Chido tsanga. Kamsoja kangu kema street aka. Birthday rako nasi undibate ndimbokupa Botenga Nandos. Hello. Yes, dear. How are you? Triple Life Air. What is up? With 480. Right. Chamchika ushapa 500 move mandiudza. Moms iflosika. Imimi mashuka kwenye komega say. Tame papi guys. 497. 497. Sure it is. Alright. Hasta kwana right trigger each day the guest wedu. Hello. Ngati shandisei mino naika. Ngati shandisei mino. Dizoka. Tiripo makadi. Right, tave pa life panapa. Aiwa, takayatsa kugara kutambanuka yehopu mune nguva makasunguka. Muyatsa tanga nenyaya zvakanaka. Muchifamba nayo mbiche na munyatsotiudza kuti tinyatsa kunzwisisa hande itinzwe. Saka rega ndikupe zita rekuti muchaneta nhasi. Ndinoshandisa kuti muchaneta kana ndida kubvunza mubvunzo. Ndongoti mucha ndosta rako renhara nhasi muchaneta. Hande. Muchaneta anga anyatso-creata nekirikeni yake nguva yake zvakanaka. Asi muchaneta abva aita munyama nekuti mukoma womurume abva avhakacha nhasi. Kwanga chidepi kwa mango mubude mutori chiningikiri chenyu mumboinda kana kushopu kumbonomira kuchikoni.
Kambo sana ndingasare mumba. Muna make sure kuti amusi uyu kwayo. Muna make sure bankura vasi kudongorera. Ndagara kuneshe kuvharanda iwo ari kudairing room handifungi kuti pane zvaakufa kana ndikazwa kuti zvapresa ndichataura nekuti mudhara ari kubva atosvikawo ndochaisana 4 saka meno vaitikokiyakiya ndiri pamwe. Alright. Handei. Ndinowasozika. Handei mucha. Ndikuzika here. Tikukunzwa here. Asi kune noise yevana kushure. Alright. Varipo parodha pano vari kutamba. Akazoneka chatopfuta. Alright. Nyaya yangu yakamira yakadai. Inenge ndiri womukadzi ane makore 35 ekubereko. Asi upenyu hwakasvika pakundombera. Ndaitiswa mwana ndine 15 years. Saka mwana wangu nene kana paine pandaita mistake yemakore but ndine 35 mwana wangu ane 19 izvozvi zvimukomana. Zvinhu zvakandizviringidza pfungwa dzangu zvakanyanya asi ndakaroorwa akabva andiroora munhu wacho. Ona muchaneta inini ndikufila kuti kana munhu ari padining uri paveranda this is not safe. Sumuka umbotendera uende kushop. Chimbosumuka kuti ndichambosvika pashop apo unotenga kana machepisi chaiwo. That's better. Because munhu anogona ngonzwa hatisi kuda kuti tisi kuda kana kamistake. Buda umbofamba. Buda muyadhi chaiwo uwasiye. Mba yes. Are you sure kuti bankura havaiti zvemalife? Hello, bankura havaiti zvemalife? Havaiti zvemafacebook? Havaiti zvemafacebook asi ndichapedza kunyatsa kubata ndiyo because maybe mudhara anenge ari kutorowo palive pacho because atopindwa nemwoyo pamalive ena. Sho baba varipo. Hey, baba ivolo yedu futi alright handeitizwe. Hai. Kana aripo ndobva ndenge ndonyatsoziva kuti zvinhu zvese zviri safe asi kana asariko paanenge ari kuti life yatanga rega indipinda asi aida kubasa ndozvitruya asi kana akatosvika ndotokata ndisingatomboti bye. Saka nyaya yangu yakambira yakadai ndatiitiri ndakaitiswa mwana ndiri mwana diki zvastendiki. Murume akatirisa mwana echibva andiroora but upenyu hwandakararama hwakatirwadza. Ndaigara kumusha zvese taishingirira. Munoona upenyu hwekuti unotorwa kutaundi kuendeswa kumusha ndiri mwana mudiki futi apa ndinaka ndiri muroora muhope pamusha ipopapo asi ndakashingirira ndakagara 10 years. Saka pandakazoita mumwe mwana wechi2 murume ndopakatanga kundishungurudza achiita zvemagirlfriend ndichitosvika pachitende kutotaurirwa kuti chionini chikiti chako handina basa nacho ichi ndinotochiwana kumwe. Apa paine age difference ye11 years nekuti murume uyu angaita zvekundibata abereki akaita zvavo zvekuti ngatitaurirane kuti wanga ari mwana atete angu. Saka tete angu akarwadziwa kuti mwana aendeswe kujeri baba angu nekunyarawo kuti ndiyo hanzvadzi yawo iri 1 achinga anguti alright. Saka anaka achitogarisana asi
anga asiri teta yekuti blood sister baba oto aishe ana mai akasiyana saka nhai mucha since baba vachimbofollowa pano detail munhu akateerera life handiti kubva pamakore awataura endichi avazoiti 1+1 here zvendichadoita pachasvika babaka ndichatombokubloka ipafoni yao kufacebook. Alright. Kuti wozodzoka rimwe zuva kana awanda malive zvekuteera malive zvimwe haateeri anonyanya kuda malive show. Alright. Saka ameno pamwe ukazotoziva pamweni anhu akazotozivawo anonga ari anhu eukama ameno hatichazivipo pano. Saka ndagara kudaro handitangwa aindibata zvakanaka hatiti aindibata zvakanaka ari amwene kudaro asi mwana wavo ndiye akazopedzisira kundindira kudzinye takugara kuSouth Africa kuno kumaruzevha kwakutombori mutaundi kwakutori kumaruzevha kwakadaro asi muSouth Africa echindidira magirlfriend ake maSouth Africans ndobva ndarwadziwa kusvika ndakazosvika paextend yekurwara ndarwara ndikatanga kubuda zvinhu zviya zvinobuda matadza zviya zvakazvimba uchitoisa kuona kuti munhu ari kurwara uyu apana ndichiri mwana mudikisana kusvika kuma30 years asi ndasvika ndakati age 29 ipo papo ndopakazozi nomwe mukadzi muSouth Africa anga itori shamwari yangu ndaita basa rekugezera hembe anga ari nesi ndopakati iwewe kurwara iwowe unofanira kundizendanawo kuhospital obva aenda neni kuhospital ndakaita depression seasonally ndikarwadziwa ndikatosiya musha iwowo ndikarapwa ndikapora ndakubva kwedu ndasiya musha iwowo kuchada kuzoti Gilbert chiri basa rekuchengeta ana Gilbert akati nana yakuchengeta hold on muchaneti guys muchanecha munhu mukuru anditika iye ega nemadays achindoda kutaura nyaya yangu muchanecha munhu mukuru what we do we try and timubatsire kuti zviite tibvunze mubvunzo kuti zviite angove safe andimoona angove safe but kuti timuti anoziva zvaari kuita munhu mukuru she knows what she's doing ega akauya ega right enda kumberi kana uchida kuenda mberi ndoda kuenda mberi oraiti usanetseka here unofunga anhu pa35 apa ndandiri kunzvengesa makore angu anoti pfuure pa35 handipfuure pa35 ndanda kuti achinzvengesa sezvo manga mati madetails anozobatika saka zvadaro manje ndakumbira Gilbert ndakazvizvionere wega kobva kwazoita cousin brother akanditi uya kuno kuSouth Africa udini ushandi ndobva ndauya kudaro ndobva ndatangirwa basa remumba pamuzimba wanga ari weukama ndichizwi kuti uone mari panapa baba yaichindibata haikona kuti taiwirirana chatisikatombowirirani kusvika ndakazoona kuti zvinhu izvika zvinozondisvisa kure ndobva ndataurira mukadzi wacho ndakatogadzika pasi ndikazvemudana zvakadai mairuwa 123 mukadzi wacho anga ari muSouth African ndikati ini ndakatwa kutaurira ipi kutanga nekuti ndakafunga kuti munozofunga kuti kudini tomuwirirana asi ndazoona kuti hazvisi kupera ini basa ndokurido ndichengeta ana angu asi murume uito zvaanondiita kana imi maendawo basa mukadzi akarwadziwa akati handisi kutombokubhlema waita hako wataura idambudziko repamba pangu panapa ndosaka ndakazosvika paextend kuti maybe ndikatorawo munhu anosvika pano chinditaurira status yake baba achadini achazvisiya ukuzvizwa ndobva ndakabva ndatotaurira abereki kumusha abereki akati siya basa iro ndo anadzokera zvekumuroora wangu nehanzvadzi yangu yakadzi brother akakandoisa kunowo ndobva azonditsvagira rimwe basa asi kubva ipopapo pfungwa dzangu ndandafunga zvakawanda kuti sei ndichikuitirwa utsinye apa ndakumafutirwa prince ndisikatototarisiri pamusoro kuti saka ndikuri kuna ndadaro apa mabasa acho andaiona yakaiti ma1.8 mari yese ndotumira kumba kuwanda ndosara ndisina kana sendi kufamba nemapatapata kuenda kubasa kukwira kombi ndobva ndazisakanawo nemwari katidai tichienda patouchline manheru apa hanzvadzi yangu nemuroora anga asikazii chinhu chingoti ati tari kuenda kuorara neshamwari yavo izvo kupi ndaibva tambuda
ndebva tamona totoenda kutouchline kuya kuya tochazvizvida upenyu zvakamboita nani kutaura chokwadi ndakwatochena murova mashamusainde chamari yamatambira nehembe dzemupfeka idzi muramaiwa nebhebebe murova wangu zvitomunetsa but hazvina kuchinja ndobva ndazombosiya futi ndobva ndakazoroorwa manje masecond marriage iyi ndobva ndatanga kuitirwa rafu utsiye kubasa ndichirambidzwa ukuwana uri kuda mari kuti kusiya futi marriage hama dzisidza kutanga kundiseka murume yabva anditera futi ndishamwari nzoka titogarisana hedu apa vandiri kuseka kwenanga ndikuitwa nehama nenyika kuti wandai wadzoka zvepapa ndanda kunetseka futi ndiri kuzimbabwe ndobva ndadzoka tobva tagara tese asi hapana chakachinja pakubvumirwa kuenda kubasa akaramba achiramba kubasa hauendi apa ndichigara futi nevana vemurume tichichengeta ino wangu ari kuzimbabwe sina vanhu kunyemba ndakafanira shamwari yangu iye kudhareka ndorati iwe usanetseka ine ndichikutoita touchline nanhasi wadini kutsvaga nzvimbo iri secret yaunoenda wega ndati handingoni kusvika shamwari yangu yamanje anga kuchiita zvekunditsvagira iyi unditsvagira ndoenda kosekera nemunhu uyaya ndobhuwa mari panozotorawo mamwedzi kana mari ikasvika 1.5 ndizvozvo ndotumira kuwana kuti wane school fees tochikafu nguva yangu hawashandi baba wangu asingashandi waiumusha ndiri ndega musikana hanzvadzi ihwane ano mukadzi wake ati apara munhu ndikaburikisa mutoro rikaitibvere nomutoro neupenyu hwana kuti kusvika nhasi uno uyu ndakazotaurawo nehama dzemurume tagwenda kusvika discussionira nangu ndanditirwadziwa zvinorwadza kuti munhu rikaroamusokamboni chimbozorora chimbomira kumbofema aino mucha ndonati wave emotional wakuda wakumbochemapo chimbozorora uchifema wochiburisa uchiputa musodzi wozokontinye usanyanya kuzvitsikirira asikana mwana wangu akazitoiona ane 19 nereason yekuti ritori pagore randakati ndichimbogara handitorina mari yacho mwana akagara grade 5 yese handina kuenda ubva azoenda grade 6 ndozvazoita kuti azonyanya kunyora ane 19 yese kudai asi ndichitarisa mwana wangu zvinondirwadza nekuti unonge ndibvunza unoionepi but unofamba sei ndakasiterege mwana wangu unobva zvitondina matirodzi nekuti mire ndikuna matiro basa mwenye zvifambi zvakanaka panguva chivazhinji andaita netouchline ndobva ndabatikana ndisho mwana wangu ndamatiro chihuri here ndirwadza kutotorera mwana wazveti saka izvozvizvo vanyora for this year wakutonditi mama chero ndikapasa musanetseka henyu kuti ndisafom 6 ndotoenda hangu kana pateki kana mukaona kana mukaisha henyu ndichaita hangu zvemaricho kurima rimomondando ndichengeta mari yangu azozviendesawo chitorisanaye nemusikana mudiki waona kuita form 1 nokuti mwana kusekobhogerere iwe ini ndikada kuita seofishi kuti ndiendese form 6 koendaenda form 1 kuzodini ndataura nehama dzemurume we ndosvika urini ndakagane murume handaiti rutsiri tinogara nawo zvakanaka asi ndokugara erasikana hama dzemurume ndiko dzakazotaura nehama yavo kusvika zvaita hauredi mumabasa ngaendi ine nzvo ndavamatamatwa ndiri makicheni ndichingoendawo mazuva mairi matatu asi uku handina kurengera nekuti ukarengera ana hana chikafu kumba kana mamacho unonge uchizi uraendisa kana mari awashandira utazotenga kana domasere utazotenga kana chinhu kuti hauraende tsvaine ine vacho ndee ndichida kuzviitirawo zvangu zvakaoma simene kugarira zita kusika vaindeki ariko vaindeki ariko tinokwakura futi makore kuti saka pamunobuda apa iko zvino muchibuda muchienda kutouchline munoenda sei munobuda aripo muchiti muri kuendepi ndinotanyapo kuti ndine mazuva 4 basa amwe mazuva mairi ndezvangu zvemumusoro mangu mairi ndoekwenda kukicheni asi ndikaona hangu amwe mazuva ekuti ndizanzise kukicheni kwacho ndinorengera saka apa makazowana posto imimi kuposto kwamunotoenda muchinomira kuti muite touchline yenyu
amuvhunduki manje mukazoonekwa nehwani munhu anokuzivai maraini or whatever kana kutotengwa neshamwari yemurume wenchaiwo. Aiwa, shamwari zvakuitika ndakataura shamwari yangu handikuna wangu kwendiri. Handina ndiri kutya kuenda kurodhi kunaka kuenda vasikana uko. Shamwari yangu ndiyo unonditsvagira. Anokutsvagirai saka shamwari yangu kuti akutamari nenyika imi. Pamwe yamunotozopiwa imimi ishoma pane yanenge akatochaja. Handishadiziya. Oh, it's obvious. It's obvious. Ende futi mama wangu ndenge ndichiziya ndokurobatikana dzimwe kuti shamwari yangu wokuti izvozvo tatone makore akawanda tete iwe wakaroorwawo indaroorwa ane murume ona iye. Alright. iwe kutobva kudhara anga nemurume wake asi ndini nekuti muroro wangu akandikumbira sezvemine full house ndokumbira kuti tangu arare panapa. Chimbomira mucha. Madhiaries munondipasa manyemwe so. Mucha ufunge mwanaka ane vanhu vaviri pano. Umwe pane ati akapasa form 4. Inini ndikupeya school fees ye form 6 yese. Paita umwe ati akapasa futi ndikukontinua ndikubhadhara education yake kusvikira kumberi. Munoona zvinoita Mwari guys. Mangapiti kwai ngaasitopi. Ngaasatopi. Tatisingazivi kuti Mwari vamutuma aramba akatsika kati ndoda kutaura nyaya yangu. Auya ataura nyaya yake. Tave ne 2 people vari kuti tinoda kukondia akapasa form 4 tikukondia kubhadhara school fees iyoyo kusvikira apedza form 6. Thank you guys. Thank you Ngoda yangu. Thank you Susan Mahachi. Thank you very much my guys. Thank you. God bless you. Hey, ndawakusekerera munoziva. Thank you guys. Thank you. Iwe chirega kuchema mwana atopinda chiudza mwana achane nesimba apasi anogona here mwana. Apinzonyora dizuro. Nichazokufodhira maripoti ake. Mvafamuhani. Ndichakufodhira. Akadzidza pachikoro chandakadzidza angatori prefect kuprimary kusekondari akati 50 prefect. Saka wapinda saka mwana uyu momborega kumboenda kutouchline achimborega kutouchline. School fees yemwana yapo iye kuti vainde kubeni ma-screenshots amadmin atotora ndikona vachitomakanda kuWhatsApp madmin atora ma-screenshots. Saka Mwari vakanaka mufunge ndozvavanotitsira pano padiary. So thank you Kola. Chikondi yenyu muchaneta kondi nyaya itinzwe. Saka kwanzi shamwari yangu neyakewo kuti yoyo ine murumewo asari kuitawo izvozvo. Saka shamwari yenyu ine murume yamunamboibvunzawo reason kuti adarowo chii? Shamwari yangu iyi kuti atodaro akangati iye ndiyo mararamire ake. Okay. Aigona kuSouth Africa haana kana kuchishana kwaanoenda haana zvana munhu anoswera ari pamba. Asi muroro wangu andotamba naye asi muroro wangu atozivi kuti ndo zvinoita mai apa. Alright. Saka naye ndofunga maakundivhura pfungwa kuti mama atozviitiri inene ndirwari. Pamwe ndiajeti apeno handichanzvizivi. Hayo but hatina kukuvhurirai pfungwa kuti munokonana ningikiri munokonana. Hanzi, I have opened a charity for underprivileged children who come. Thank you, Sisi. Thank you, my sister. Thank you, my sister. Thank you. That's it. Ndo zvatinoita izvozvizvi. Tinoita ushamwari hwezvinhu zvakanaka kwete zvokuparadzana kana zvokuparadza vamwe. Right? Zvakaoma. Ndafara kuti hazvigoni nekuti mwana wangu akazwa nyaya iyi unozobatikana mukomana unozobatikana usveba kupedzisira asi ndaida kuti azvizwire asi kuzomubhira ramba in future ndinokumbirawo ndichakupai nhamba dzake ndinokumbirawo kuti muzoita kuti azozwa nekuti ndinocho ndinomutaurira sei mwana wangu kuti anzwe zvamunotaura pano. Ndoni sisina nekuti unenge kuzobvunza kuti ko ana anondibatsira aziya sei kuti tiri kunetseka. Alright. Akana muchibva kwamuri muchida kuti mwana azive tinotanga tataura naye first then ozonzwa kana mada tanotanga taurwa naye zvakasimba then ozopiwa life yacho oteerera. Shame. Saka ndakanasimba ndototozoziva kuti anhu atozogona ndichiva kuchema nekuperezeka simba tichinja pamunhu uri pafoni. Okay, saka mushamwari yenyu paine kutsvagirai munhu ushu achizorarama achikupai mari munoenda kupi? Munozviitira kupi? Mumota. Mumota.
All right. watogona zvandobva pamba dzakati iye uchitotipa phone number dzemunhu wayo ndochinofonera munhu wayo totaurirana kana kuri kunzvimbo kwatikuenda wasangana ndizvozvo ndasangana nemunhu wayo zvatopera ipapapo zvatopera All right. Patricia Majoni, my sister, long time. How are you doing, Mamoy? Saka munoenda nemota munovata imomo mota imomo. Kana umwe ndionati aiwa hamusifashe ilokuenda kwakati asi anazhinji acho handidi kunyepa sisimere haasi ana adoko Vanhu vacho vakuru vanhu vakuru unotsvaga ana akuru nekutoti unotodhirita uripo ndaudhirita nhamba dzako idzi todzinyora papepa ndoisa pasi pemumhano yenouri ndichikuita pai. Saka mune mamwe maclients amakambotanga nawo achiri kungoramba achidzokana nhasi. Asi takatsvagirwa ndiye iyi shamwari yavo. Alright. Saka munenge muchipi imimi mari yanenge akatochaja kudhara here shamwari yenyu kana kuti munozochaja mega? Ndiyo nenge akatotaurira nemunhu wacho. Munhu wacho ndichitosangana naye unenge akutoziva kuti unofanira wandipa mari yakati. So okay. Saka imimi munenge muri comfortable nemari yamunopiwa, munopiwa mari? Aiwa taura magara muchongori haidi saka ingotaura izvenyu tinzwa. Pamwe pacho kana nditori desperate kutoti zuva resei munhu angatoshaikwa i60 rand. Pamwe pacho kana zviri zvekuzi handisi desperate ndiri 150 kana 100 rand. Aiwa hakuna zve60 pounds zve60 rand hakuna. Haiwa ari kuwedzera mari. Iye ndiye anenge atoti 150 short time, iye otora imwe otora 75 okupa 60. Hakuna zvakadaro. Naimi vananda kachilaini ndo price yeshort time here 60 rand. Handitozivi nekuti pamwe pacho nogona kuti from 8 to 9 upa 60 rand munobva atoenda. Saka inini kuti ndizoziva zvekuti kana ari kurunduka wepaandidi kuaprocha musikana akandikuti nai province munomu munhu anobva mari vatipai muno zvidi. Exactly. Anobva kubvunza kuti muda kuzvidii muri mudzimai womumba. Aiwa shamwari yenyu panenge pakautsotsi karipo hako. Hatisi kuti kudii but aiwa 60 rand no. Handifungi kuti chero vari kutocha chilaini vanotoita 60 rand I doubt. Nekuti kazhinji kacho vamwe vacho nditogona kutomufonera kuti ani webhurwewo ndapota havo nditsvagire munhu mwana ari kutodzingwa school fees kuswera pakwana utondotaura kuti ndanhu 4 asi ma60 anenge atitora mari ndiye anenge atitora mari ndiye moita ne4 ivavo mopa ma60 wayo mubva matumira kumwana ndochichengeta omwe morit mounganidza orit maybe kude kwanzi kuswera pakwana it's like panga pakuda kunyorwa apa kuti tipinde muna November ana akutonyora maexams awo mwana wangu kuchikoro kwakuenda chikwereti che$55 $55 pamukuru inoverwa 1,100 and something maswa kuti mari iyoyo ikwadza pakaita tsumburuka akapedzisira kutondikweretesa mari iyi shamwari wakandikweretesa 300 akandiora ndizokusvanyira anhu asi pakazotsvagwa anhu kwakauya anhu 4 pa300. Saka kwakauya vanhu vari 4 vachibhadhira ma60 wayo. Because iye akatotaura kuti aiwa ndondowari ndiya ndichakupa macontacts usangana naanhu iwawo about mari ndondowari ushandidzosera bheki. But pavari ndondowari usandidzosera bheki. Saka ini ndakazomubvunza ndikati hai maiguru ko mari ndikupepla kuti anondipa mari zvikanzi aiwa ndandotaurana nawo akaitoda kupa mari itori lesi stereki because hakuna maclients mazuva anaya saka ndinazotodhila nawo kuseri kunoko iwewe kutotokotamba iri kurira hama. Ndanowa shamwari yenyu ari kudya hake ndosaka muchinzi tamba iri kurira hakuna maclients. Ipapo ndakarwadziwa zimwe ndakarwadziwa ndakutanga ndakafunga naye nendiswa kuomane kudini ndikachema ndega ndikafunga mba kuda Mwari ndikati asi Mwari kusvika rini ndikazongozvinzora ndikati hazvisisina hazvo basa mwana wangu wapedza ake form 4 hazvisisina basa
but chakandishambisa but still chero apedza form 4 mwana wenyu kaonai chero apedza form 4 handizvo zvari kumba kuvana ava murume uyo hakupika nasende kutumira vana kumba handiti imakagara ii muri kuti ndine mereji yangu yandinayo kosvika chikafana vanodlei ndinotumira handikunyota ndinotumira pamari yangu ye 2 days pamari yangu ye 2 days ndinotumira then yetransport ndeyaitozvidzikana kuti ndipo mari yetransport kwendobasa vana venyu vari kupi kuarea kumusha iyoyo language yandiri kutaura alright saidze kuna namanikaland uko okay hey ya pakaipa ha saka izvozvi pewiki munogona kuita mari pewiki ari side repamambo wedu uyu wakambotisifonera masondo vairapi alright ndawisa saka pawiki munoita mari ndinoona 2 days chete saka munoita 120 saka munoita 120 pewiki maita maclients aiwa it's not kuti izi munhu wese anouya iyi 60 rand aiwa mumwe anotouya kutondipa 100 mumwe anouya ndipa 150 asi kazhinji kacho shamwari yangu anonditaurira paya pekuti ndinogona kuti mwana kumba hakuna kana chikafu baba atofona achiti zvakaoma zvakapresa anouya ndikoritiswa 500 unotipa akandipa madhipo papo ndopanichapiwa maclients kuti nganditambei rikurira asi ndofunga zvamuri kutaura ka zvinomeka sense nekuti ariko amwe baba emuno muSouth Africa akandipa engeri client yangu baba akabva akandibvunza zvakawanda akati ndisaka ukaona rimwe basa kana remushopu muspa unoda here chichi ndikati ndinotoda ndinge ndatofara ndinosiya zvese izvi kati ndinosiya ndikanditaura ti baba akasiya ndipa 400 ndovani akatipa echibvaenda akanditi ndatofoni nhamba dzako handisi kudzidzima chekutangira basa asi chakakaita kuti mukadzi wangu kana mwana wako wakufonera unokutora kuti aiwa akangondipawo lift kuchindaya nekuti ine handiti ndohaidha foni nhamba dzako ndizvozvo asi ine ndakazotaurirawo shamwari yangu uyu vakundivhura pfungwa ndokuziya iye anozofona after ndataura shamwari yangu akandotiti uchasangana nemukasikavazivi uchasangana vanhu achazokuchibepa men hako kanaita friendship nemaclients haanozokufunda mapaya saka pamunoita nevanhu ava munodzivirira here ndinototaurira kuti mukaregera ameno yenyu ende utoriko umwe munhu wano wandakataurira chokwadi achibva atotoregera zvachose alright kuti ndine chero ndiri kurwara ndinototaura kuti inene I'm not healed. What is your not healed and which you do what I am not healed? Chet, ndozvatizotaura. Sasa mtatu mabusangana nechallenge kuti umwe akatoda kutoita pakadaro kana kutoita zvakatodaro atoriko kunenge kuri tozi takafanana ndoti atinofanana murudzani ndotaura health yeinene health yangu ndotaura ndeyei zvemufuka zvisizvo zvemurufungema zvisizvo akatowanda kune munhu dzakafanana saka zvikanara basa izvozvo izvo kutozongoita hake asina tinozotopfekedzana hakuna zvakadaro ko vanoti ina nditori dibepa iroro ndoda kuwedzera mari pamusoro ndozvatotaura kuti zvitoriko zvakawanda ende anhu akuraya ane mataitai ndokutoda kutoyambira madhairis angu ese panapa ana arume avanhu akuru ane mataitai ana mabaya unotora murume mukuru unototi paanomusitora payapaya pamwevo otopotika ti mugara 30 minutes chimwa mapiritsi kuti zvinatse kuita asizviri mabaya dzakanyatsa kuti kweserere umwe ndinotogona tombotaita nyaya nene tobvunza problem ndei kuti hapana problem takaziva kuti mazimbabwe ndezvakadai zvikazodai saka varume avanenge vari mazimbabwe dzikati vanenge vari masouth africans vanosangana avasangana emunomo nemaswapiti nemazimbabwe kazhinji ndo makasika anobata mukadzi
haiya zvakaoma. Saka vanenge vachimwa chii zvimapirisi zvokuti inyatso kumuka mishini umuke kuti iwo hautomuki. Zvino kana wamuka mamwigwa mapirisi iwayo mwana hamuzonyatso kukweshiwa zvokuti munosara mugwadziwa. Unotoverenga munhu pavhiki kana tokudza dzisosora kusangana zvakadaro. Kungonongorera nasekuru anongorera zvikatopera kutoenda. Saka Viagra yacho isingashandi. Kuti munhu anongodongorera wotopedza wotoita. Kungoda kuti imuke chete. Ariko hawo asi ashoma anombowanda ashoma. Sa uyu mukadzi shamwari yenyu muzimba futi. Muzimba sakarohwa neSouth Africa. Okay. Ndofunga ndosaka anhu ake echiwandira kusaidi iri. Ko pamunoita paya zvigonero kuti kana imi mutsvage futi makondomu echikadzi mushandisawo kuti ati muri riski. Chero muchizvimwira treatment yenyu kariski yekuti kuno vanoda kuzoya vachitava vaya vachida kuningira kuganga vaya, at least you protect yourself. Ndichotoenda kuatora kuti kuklinika apa aripo. Kuti muri risk. Yes. Kuti muri risk yekuita izvozvo. Saka let's say pa one day murume azozvibata. Mune plan here? Do you have any plan? Kuti vataure ndikuita ndofambirwa nemashure rikazikwa. Plan handina plan nekuti mumisha uko ndiri munhu wacho. Muroora unotumirawo pano neapo asi ndikangoti kubva ndatanga kushanda mari yangu ihand to mouth nekuti ndisati ndamumereji yenhema yechitoi ndiye ndaitoziva kuti katv katengwa ere mumba kuti ionekwe, firiji yatengwa ere mumba kuti abereki ashandise. Handiti then zvobva zvazoita futi yekuti kumba kwedu isusu abereki angu akatadza kuwaka musha. Ndochokwadi sisibende zvakatadza kuwaka musha, imba yacho muri kuona dzimba dzekansuru dziya inenge munenge muchishiya muri 2. Alright. Saka ivo rishiya one side, awanogara one side. Saka one side rinenge rine marooms zvakaoma sikana. One side rine marooms mangani. Ndichoti mwana wangu musikana atore foto mumba ndizomusendera yemuzoona zvindiri kutsanangura kuti mubhedha wemumwe weimwe family uri kune mhuri yawo, iwe family iriwo uri kune mhuri yawo mu1 room. Hakuna musha wakavakwa, musha like wakavakwa hakuna. Aiwa, stand iriho asi akaita fail kuivaka stand yacho. Kubudikidza nekuti baba vangu aita basa rekuteza honde kuti tiende kusikuru. Ndo ranga riri basa rawo mutauni mumo. Akashanda kambani yedry cleaning long time. Ana kupuwa kana sendi kukambani ikoko kubva yakavharwa. Saka akabuda asina kana mari yekuti akwanise kuwaka musha. Paaishanda pacho ndopataendeswa kuchikoro ine ndoita hatanzika kwaka. Ndokudyawo chikafu mumba. Saka imba yataigara takazotoibuda yatakakurira kwakuzoenda kukahafu room kaimba iko kakakari kaimba kawo futi kuzvizwisisa. Kana pasina nemusazwisisa ndobvunza ndiyatsotana mvura. Aiwa ndatoti kutonyatsodzwisisa what you are saying. Sure. Zvakaoma. Kana kuine anhu epamutare ari kuziva zvendiri kutsanangura. Ai vatitaura kunonzi kusakubva kuchichi vataura. Kumasingles nekumaTS ndo mapenyu hwedihwohwo. Saka zvakutondirwadza kuti chero ndikabvisa panapa inini shuru yangu yange rekuti maybe ndikashata ndivaka hakutorwa muzi kumusha dzimba 2 dzeraundi motavaka dzimba dzenyu 2 dzeraundi mavaka dzimba dzenyu 2 dzeraundi atichika and then modini mowana pamunosvika musvikirawo at least kitchen vana vanota mukitchen kuitawo bedroom yevava munosvikirawo ipapo mozosvika time muchiona plan kuti moitawo kana kuti chimwe chi2 rooms chiflat.
ndizvozvo pandakatongoenda kuzimbabwe ndine keshungu ndakaita kukosi yangu inini yered cross ndikabva ndochiyoga kudzoka Africa ndotsvaga basa asi zvakandirambira zvakaramba mai kwanenge achitiwa nepoko kunamata kudina saka zvakaramba ndichigana kuvakateka kubatidza asi handitadzawo kuti titoita mabhindawo kuti anaende kuchikoro nekuti mwana kuti agare futi avambogara futi ari grade 5 gore rese hazviiti saka shuviro yangu ndeyekuti maybe mwana wangu haikona kuti ndishuvire kuti ashande atichengete aiwa aone hake upenyu hake huri nani ndiite cut this chain this case isazopera kwana ndozvendiri kuramba nokuti ndikafa ndiri muumu ndikafa ndiri umu ndatosiya kesi ropa ravo ko saka iye murume wenyu uyu mari yake anesa kupi ukachengeta ana ake kubhadhara rendi ndikutumira kubva kunamerika akeutumira ko handiziva hangu handisi kukuudzai zvekuita rega nditsanangure pei yake 2070 rand 2020 rand pavhiki pewiki okay ndinoshanda mugaraji nezvafewewo saka papera kumedza anenge ane 80,000 inoraudza nekumasenzi kumasure saka unoti mavhiki murume asingadi vana vako bheta kungo ko handizivi hangu handisi kuudzai zvekuita handizivi hangu nokuti pabei aigonawo kuti 100 kana kuvana venyu imwesa kuvana vake handiti asi apa munenge makangogara kugara henyu kwekuti magarira status ekuti ndiri married hambusi ko kana mukatsvaka stay in mosera nechimere chenhema because chokwadi ndechenhema chimere ichichi monotsvaga stay in yamunopiwa kana 5,000 yenyu monogara kubasa ikoko handisi maona then muchidini muchita mari yamu nemuchitowana yaya muchitotumira kumusha pastendi yairi kumusha yaya kumusha kuforoma zvidhina hazvinyanyi kudhura uswa hunochekwa baba venyu vapenyu vochitoenda kumusha kunogara pachivakwa 2 rooms idzi amuoni kuti zviri nani handiziviwo nyaya yecaregiver yamuri kutaura guys vataura mucomment section kana makateerera nyaya vataura kuti ndakaita kosi yacho kana makateerera zvavari kutaura vati ndakaita kosi iyoyo kuzimbabwe kutopinda kwangu musouth africa ndaida kutoita basa iroro recaregiving asi zvakaramba vane certificate yacho vakaita asi zvakaramba kana makateerera zvavari kutaura pane vazvitaura pano ndinaro certificate racho ndinaro thank you my guru handi mazvinzwa saka muchiona ndichisi kuramba ndichitaura mamacomments because zvinhu zviri kutaurwa pano zvataurwa pano imi ndimusina kuteerera chete murume uyu angori selfish guys 8,000 ka akatumira chero $50 kuvana vemukadzi otumira kwake $100 obhadhara rendiye pavanogara handisi mazviona inongokwana but munhu angori selfish unodaiwo so kana babangu akafona akataura akafunda babangu labhurupota unotumira kana babangu akafona labhurupota makatumira asi babangu abati ndosvika rini ndichifonera mukwacha ndizvozvo akati amena pano kaichidawo ndizvozvo as long as ichiziva kuti tirikowo saka pavanenge vafona baba wenyu achiti mukwacha anotumira mari kana $100 guys I don't know guys let's do something panapa hold on Janet guys I don't know handizivi ndokumbirawo vanhu 10-15 vari kusundwa nemweya wamwari let's do a group handingari kubatsira mai ava let's ngativakei 2 rooms kustand for her vanoda zvavo just 10-15 people kumusha zvidhina zvidhuri handitika let's help you kuti vana ava vabve kukunzi kuri kunzi vanovata mu1 room mubhedha umwe uri uku vachisangana musoro nenext door vanoda zvavo vanosundwa zvavo kumusha. Shema is doing it ari paground. If Shema is doing it guys, the diaries we can also do it. And this is where our blessings are going to come from. We have a vanoda chi group then
totaura teishara nababa vacho direct kumusha toona kuti zvidhina zvokuforomiwa zvingaita mari. Handika zvongobhadharwa straight kumunhu wezvidhina. Handika neanovaka pongosumudzwa zvimba zviviri, imba mbiri dzeraundi idzi, tosiyawo ipapo. Ivo voenda kustay in mai ava vozoitawo kuti vagadzirisewo kwenda mberi. Hameno guys, kana varipo vanoda kusundwa nemweya waMwari guys, tiitire mukadzi uyu. The story is not easy. The authenticity of the story guys, it's not easy kubuda kuchara zvinhu zvakadai. It's not easy kubuda pajekero kuchara zvinhu zvakadai. So we can send Shema, yes, we can send Shema to do this project ikoko. We can send Shema ari paground oinda kunoita project iyoyo. Muri kupaonawo sei? Hands 10 US from me next week year building. Thank you. Ndinokumbirawo kuti admin mutore screenshots. Torai ma screenshots. Torai screenshots. Hands $50 for 1,000 bricks. So it's doable. Let's do it guys. We can do this. Ndinokumbirawo kuti muvhure group ka. Admin, can you please open up a group group imomo? Handika then toita mu group imomo. We plan mu group iroro racho ramai ava. Hello. Hi. Hello. Hi. How Good are you? I'm good. Where are you calling from? We're from England. We're Where? from England. We are in England. England. Yeah. Oh, okay. Where are your parents? Dad. My mom's upstairs and my dad's sorting the toy out, I think. Oh, do they know that you are here on live? Who's that? Do they know that you have joined this live? Why are you on live? Right, Mum, I'm going. Of course. Hello. Where is the older person that you have there? Who is the older person that you have? Hello. I did not know he was on here. What is this? Yeah, this Okay, we were just shocked to see kids joining on the live. So I was like, okay. How are you? They shouldn't be on here, really. Okay, no, that's fine. How are you? This. it's a live stream. You can request to join the Oh, camera. it's a live stream. Yeah. Yeah, it's a live stream. How did you join? You are so clever. How did you join? I know. How did you do this, Jenny? You said request. It said request. Oh. Oh, What's here now? So they were just experimenting what's happened if they put a cross there. Oh, okay. Where are you then? I am in UK. Oh, okay. We're in England. We're in the UK as well, yeah. Peterborough. Oh, UK. Peterborough. My dad used to live in Peterborough. You know people can see Okay. you right now. Yeah. And where are you? Yeah, how am I? I'm okay. How are you? I'm good. Where are you in England? Which place? Wellington. Wellington. Yes, Wellington. Northwest near Liverpool and Manchester. Oh, okay. Oh, that was nice meeting you. Thank you Yeah, guys. Thank you guys for hooking me up with your mom. Okay. What I'll do, okay. Ababud. Kazinga taita international. Nema followers edu anawadika ari kufollowa vana vedu we zvakaoma. Right. So ndaona paiyaiswa request yekukwira ndikati pawe munhu katiri kudiscussa nyaya yani yemwe wedu tikati kuda munhu arikuda kucontributa zveko ndagoziva kuti vana vakwira here baby diaries. All right guys. So Anzi, shoda mari yema bricks, please. Yes, we want to damage dinner. I think kumusha we just want dinner nesemenda. Ndani ndizo. I think mabege nesemenda ndinga sina boda kumusha. Admin team murimo here in comment section. Admin team, are you there? Admin team murimo here in comment section. Anzi beba pio bala. Are you there, guys? Are you there, admin? Anzi mushi tutaura chirungu. Dai chashitaura. Right, guys, thank you Terry Gotora Erica, thank you guys. Admin, are you there? Tinangoda Terry
Can you please Edu Jani tane 3 vari kuda kupinda mugroup admin iripo here nditegereiwo letu guys nditegereiwo letu tegai letu Charity tane 4 we've got Charity now tane 4 tikuda kuti pakindisa ndiri kuti admin iripo here I create a WhatsApp group is the admin there andisi kumuona letu ambega aripo Rudo ta 5 tane Rudo chetu ndikuda kuti tipaitwe WhatsApp group tipinde ku WhatsApp group kwacho tana Rudo so we are now 5 pane 5 right now kandi ndosa ndikuda titenge admin avhure group then poiswa ningirikiri poiswa vanhu vopinda mu group because obviously tava 6 na flolo okay let is there are you taking the names chisa number letu put your number iwewe isa number yako pa screen Paulina da kupinda futi put your number on the screen create a group add me inini kusandisa admin tikupinda se member semunhu ari kuda kubatsirawo sister so vese ava vachakupa manumbers kuwhatsapp yako iwewe handika vachakupa manumbers avo then you add us in the group Pauline Hove wants to be in the group as well ndokumbura create put your number pa group vanhu vachatora number yako iwewe woti edha mu group imomo antiona then totanga kuronga mu group imomo so tongoda zvidhina uswa I don't know kuti zveuswa zvinofamba sei but tinongoda zvidhina necement kuti pakwanisa kuvakwa yes Pauline I think achaisa number then toiningirira ikoko the group rikaiswa paiswa link kana kuti acreate group aise link ratovhurwa group is there ravhurwa group ratovhurwa ndariona richitipopa pamusoro apo atodisa and pin the link I say link right let you is a link thank you sis Mave is also in hanzi ngoda pane pamwe pokuti we don't atitarisi izvozvo ngoda yangu atitarisi izvozvo zvese zvatinei nazvo izvozvo zvokuti ndiani izvozvo zvemagosti ndezvedu zvekufara masititi when you have matters dzakadai atitomborinei newe atinei nazvo atitombokutsvagiwa atinei nekuda kutoziva kuti muri ani tikuita zvinhu zvakanaka izvo zvese zvinoda kuziva kuti zvirani zvinoitwa kune ghost riri evil maghost tinawo hope atitoziva kuti ningi but atinei navo because they are not evil avauye kuzotukana nevanhu avanei nezva vangori maghost for their own reasons and we don't atinei nazvo izvo handimaona atinei nazvo so don't worry about that hausi munhu anoda handioni chitozvinetsa you did it to protect maybe yourself kumabasa and what not atinei nazvo we are doing a good cause here that will be kesi ino yapatiri nawo kuti takuti medu yamunhu anonzi ningi ndakazomona for zvinhu zvekubatsira no hanzi utswa hahunetsi kumusha yes mechipin lechindokumbira upine link ka can you please pin the link vanoda kupinda vanopinda vapinde pina link so that we start the ball rolling we get the ball rolling hanzi koyemarata yeroofing no isusu toda kuisa 2 rooms for them then ivo hativaitiri everything tinovadzidzisa kuredza anditika saka isusu tangopa apa tiri kuita 2 rooms for them then kana vachizodawo yezvidhina vachaita ivo says we are talking to you kuti ngapinde mustay in chatingaita isu kumubatsira kutsvaga stay in rebasa asiye kamukono ketsamba rafuta kana kwaka handimaona but anenge anoda hake murume wake manje ende hatikwanisi kuti link is up on the page right link rapinwa guys vari kuda kupinda pindai link rapinwa varikuda kupinda mugroup pindai handika my sister murume wenyu are you willing kuti mukaona stay in munoita thank you Cynthia ndichibva ndataura nawo kuti baba ndaona stay in asi ndazivona Friday ouya kubva ndodzokera Monday makuseni akandoditi zvakanaka saka munhu wacho waida kunditora stay in akabvunza kuti hazvichaiti nekuti munhu wacho ndandichida kudzika basa tazotaurirana tikasvika pakuzwisisana ndomagariro andakazoita asi ndikaiona ndinoita stay in handikara basa kuti ndikwanise kuchengeta vanhu angu nekuzvichengeta wanyini wacho okay so that means that hamubveni pamurume wenyu stay in ichangoitika asi muri pamurume wenyu ipapo no that's okay that's fine with us stay in inongoitwa muri kumba kwenyu so murume wavo havadi kusiya marriage yavo guys vachagara hanzi isai marata nawo hakuna uswa yanguva yekunaya noise
inoita kuisa round inoita kuisa marata. Okay, all right, no problem. Vanhu vapinda mugroup and the group ikoko ndokucha brainstormiwa ticha discuss ikoko how utoita sei. But my sister, I'm just happy to say kuti ufungeka tafunga edu as Diaries family tikuitirei 2 rooms kana mati stand iripo 2 rooms around tozomira kuti nse then imimo chizokondira kuita kuti chero kati nhasi wadii vana ava vave nepekugara stand ndeyani ndeabereki vako apa vakura kavane makore mangani baba? Tikuziva kuti 55 vane makore mangani? Vane makore mangani guys? Vana 1955 was 16 January. Vane 60 vakura. Well, let's do it for them guys. Anyway, let's do it for these parents nevasukuru nokuti vakuchengeta vasukuru vava. Ngatichivaitirai. At least kana kuri kuti mazobatwa henyu chisaidi aso zvoita muri kuita ichi munoenda kumusha mune pekusvikiravo. Mukutenda madhayaris aripo apo. Tendai vanhu vari apo. Madhayaris tiri kutendai vandisingazivi kuti richozora kuti mwana ndisina kuchibasa ichi ndaneta kubva 2016 chingoita chibasa. tiri kuti toringa ndavagara nemuroro wangu ndakamurutanga ine mwana 1 nezvana ana 3 titenda ndofunga ndombe yangu achazora ndingamwana kachibvunza zvona tonochana 2 days mari iyi unotumira ndiyemazoberere natapena zuva vangati mukwasha kuti munhu mukuru baba anenge achifunga soti handemubvunzi otozvasiotobvunzi vanzana masiblings here anozonetsa. Tikada kuzvitarisa izvozvo kuti masiblings anozonetsa guys, hapana chingaitwa because family dzega dzine masquabbles nemasiblings guys. Hapana chatingaita. Let's just do it for these parents nevana vava vanochengeta. Zvokuti masiblings kana kuti kudini izvo zvavo zvako. Isusu togoda kuti iye uyu nganoudza vabereki vake chokwadi. She must just go and tell baba vake namai vake chokwadi kuti kune kwandinotambirawo. Saka vari kundibatsira zvakati kuti vaudze vana vavo. Kuti vaudze vana vavo. Atimaona kuti no, kune vanhu vakadai vachatibatsira because tichange chizotaura navo tichatsvagawo imomo mugroup imomo ticha responsibilities anetwork munhu wese paDiaries tichakuchuza mugroup imomo vachange vachitaura nababa vachatipa feedback isusu kuti aiwa tasvika pakati mamembers achabva pano ivo arimo mugroup imomo. So tikada kuzvitaza kuti masiblings guys tikatadza kutopavaka ngatingovakai ngatingotirai baba ava nevazukuru neumwe wedu uyu chete pavana pechikoro. Kana mwana akapasa pane vanhu 2 vari kubhadhira school fees. Apa isusu seDiaries toita imba toona kuti kwanza vamwe vari kuti itai chiflat toona kuti toita chiflat chacho 2 rooms here poitwa nechiraundi ichocho imba inenge yatomira kana kuti zvodini handimaona zvokusiya murume vatiwo vaiwa murume wavo vanoda ini chamungandibatsira cho guys ndiudzeiwo kune stay in guys. Mukaonawo pari kudiwa munhu westay in panobhadharwawo mariwo kana 4.55,000 iri stay in. Please ndibateiwo vaende ipapo, ndibateiwo vaende kunopinda ipapo. Togonasa 2 rooms flat here is still okay. ndichazokusendera pawhatsapp province yandiri. Alright, no problem. No problem. Aiwa tinongoda kutaura tinechida kuzongotaura newe chete kuti vati vanhu vari vachabatsira vanenge vaida access kwauri they can talk newe kuti mukwanise kupinda chete imba ikwanise kumira. Handiti kana imba yamira then ivo handifungi kuti kuchiri ameno voda kuramba vanonogara kumusha votanga kuitawo zvekutorima kugadzirira kurima vari kumusha kuramba vakagara 70 years vari mutaundi mu1 room imomo kutoshayiwa plan. Kutoshaya plan. Last week baba angu anga achidzungaira ndikatobvunza mwana wangu musikana ikati chii kanese mura ndori nestress anobva ichindituka handidzivi kuti ndova ndoshaishe asi ndofunga kuti istress nebitterness ukwana munorigirisa ndoda kuziva stress nebitterness ka zvakaoma. Saka are you sure kuti stand iripo kona? Are you sure kuti that stand munayo iripo? Stand iriko ndatoiziva nini stand iriko kubva ndoiziva.
kana pachizodikana munhu anoenda kuona stendi kana kubvunza kunopo zvese hapana chinhu chinge chichizoramba. Stendi yakatogadzikwa pa hapana miti hapana patoright panotovakika. Pakatonera patoright. Aiwa ndichakumbira mumwe murora wemubhora ari kumusha kuti aende kotora foto pastendi ndokusenderai kana kuita vhidhiyo ko aripo. Chakukumbira nhasi. Chakukumbira nhasi murora. Pane murora ari kumusha wemubhora ndiyo ndichakumbira. No problem. Batero angewana hasi tenda auya. Alright, chindaikumba. Tozotaura kuseri. Chindaikumba. Alright, chindaikumba. Tenda hanzi vauya. Hello Kola. Alright. Guys, group rapida vanhu vakazara kudai so ava devechi aiwa we are going to screen in the group. We are going to screen in the group. Munhu wese apinda mugroup marida kubatsira. Imi guys mika. Guys, mane vanhu vangari mugroup. Vanhu vese apinda mugroup marida kubatsira. All right. Let's wait and see. Right. So njoi yacha tinayo guys hanzi dedi vauya kumba saka aenda harina kuibva iri ringokwata ripo pastofu ndakaisa palo handitimaona saka vaenda kumba madhayani zvinoda kutendai vapasi kwemwoyo wangu. Let's do one thing, this thing for my ava, for baba ava vari kumusha muda sekuru ava apa takuitira sekura nemudzimai nambuya nevana vake ndo vatakuitira. Handimoona sekuru nambuya nevana ndo vatakuitira. Handitimaona ndo vatakuitira. Ngatichise gai nemereji maona kuti ati mandi kusiya vakati ndikawana stay in murume akazoti atondokwanisa kuinda saka kana muchinge mawana stay in guys please mundiudzewo ngapinde. Ndataura kuti screen pane achaita live akonzeresa. Isusu manje zvedu is different. Isusu tajaira tiri masocialites hatikonzeresi gwi nevanhu vemasiriti kuti azopinda akazodai. Isusu tiri kutongoita tinotoita tichasikina zvedu mugroup asi pana chino chokuti anotobowanamo because zvinhu zvedu zvichangoitwa tinongovaka pachangovakwa chero akapinda kana kutsvaka kuti kudini ndiwo unongo chingori satani nongotongwa namwari wako. Isusu tanoda kuvakira munhu tokuenda zvokuvaka zvapera tangopedza kwaka tobvisa group. Handimoona todzokera back to mumwe nemumwe kuzvitira iri group ndire kubatsira kuti tenge tingoda zvidhina nemasamandi newo maasbestos chete hatina zvaona zvatiri kuda zvidhina semende maasbestos maybe nemadhoo chete saka kana uchipinda muchitiri kugara kunoona hanzi tongobvisawo it's okay maita mutenda it's fine. Handimoona it's fine handimazviona so that's okay. So guys ndonyaita tinai saka apa ndakuda kumbovhurira maline atika I'm now opening line pane nyaya iyi handi vamwe vari kuda kufonawo vachisheya nyaya tanga tinayo ava vari married asi vanovhura vanoita kuti vanoenda kutouch line vachitengesa zvavo mari dzavanenge vachitengesa asi ndiona sekuti pana agent pakati mukadzi uyo vakutobhuruwa kuti agent uyu ari kutoita mari navo ndizvozvo vanoda kuitirwa asi vanhu ngavatende makore vanhu ngavatende makore mvura inai kuti chiko CJ ndizvozvo vanoda kuitirwa asi vanhu ngavatende makore unyora chirudziko chikorekore here naye CJ handizivi but tikatasa zvakawanda guys tiri kuda kungoti tivake pekuti vagare chete zvezvakawanda tikada kuzvitsvaka guys hatinopedzera pasina chataita because tichaunza manikikiri akasiyana-siyana matheories akasiyana-siyana of which that's not going to work. Isusu tangoti toda kubatsira we help hatitati zvakawanda isu guys hatitati zvakawanda tinongobatsira as long as zvangu dzichamira zvadai so toenda over toenda inga takatomboitira mumwe mwana futi stand takambotengera mwana uya stand nyaya dzacho takatengera mwana uya stand iko zvino ari kutovaka mwana uya ari kushanda achiita marauds achidi ari kutovaka anomaona ari kutovaka right saka tinotohwa kufara kana tichitoona mwana uya achitovaka kudai tinotohwa kufara ina ndotaura neni ndine ndichiona zvese ari kutondiudza tichiita baba wacho takamboedha pakomusuno tikataura navo ndinenge ndichitosa zviri kuitika saka nditohwa kufara handitimaona right saka vanoda isai nhamba guys timbonzwawo
dziloki ndakanga vakuipfeka zvanhasi pana ndambouita kulife yokutanga asi tiri rimwe day guys imbo pana vanoda kufona vambotiudzawo guys iyi ndeyevanhu vari married asi vanoenda kutouchline kana kuti vasingaendi kutouchline asi vari married vanotengesa kune vanenge vari married vanotengesa online chaiko kuti murume asipanenge achitengesa online ari muzati kutengesa kwakasiyana-siyana guys kutengesa kwakasiyana-siyana vamwe vanotengesa vari online vasingaendi kutouchline vamwe vanotoenda kutouchline handiti saka fonai guys vanoda kufona timbonzwawo anditika vanoda kufona timbonzwawo okay saka imimi ndida kubvunza naro kusa for us kuti tiwane basa rekuti mai avainde tofanira kutobhadhara agent hatikwanisi kungowana basa pachedu pasina zvokubhadhara agent kuti tingowana basa munhu angoti pari kudiwa munhu apa hatikwanisi kuzviita tinonga kuti takatobhadhara agent saka tina mari kubhadhara agent isu kuda kubarasa chete guys we want a job tobva tamutipa rokati padiwa munhu inga tisingopuwa mabasa nevamwe vanhu tiudzei pane mabasa mumuzoti apo ongoenda unopindawo basa hanzi kutengesa une murume mumba and you say I want to stay with him ataura mari dzake ndo not judging here and nyaya yake anoita tumubatsire because it's a very sad story ane murume anotengesa tazvinzwa hello brother makasimba resisman ndiri right muri sei hanzvadzi ndiri nana sisi kuri sei kumba muri sei mimi ndiri boy ndiani ndiri palive muri palive ndiani ndongo munhu mai handizi munopedza mwaina ndinozotaurire musiri palive mirai ndivhare phone ndivhare speaker nditaure nemi mirai
hey guys, zvakaoma guys. Saka panapa guys ka tiri kuonekwa nevanhu vari kumajere. Manzwa guys, tiri kunandiri pavideo call kujere uko. Animona. Andisi mazviona. Saka tiri kuonekwa kuri kujere kune prison right now kwavaenda. Kwatiri kutoonekwa guys kune kujere vakatoungana. Vari kuona live yedu. Saka andifonera uyu abvati gai ndine nemikoko. Wanike vari kutoona live. Mose ndikukuona macomments enyu pafoni. Ndikuona macomments enyu guys muchipopa up pa live yavo. Ndosana ndichiseka. Saka vakomana ava vafona vari kuti they want to participate. Hanimona, they want to bring their stories to us. Kuti vakapinda sei. Saka vamwe vacho vangu vachitaura kuti isusu manje tiri madex hatigoni shona. Shona yedu ndikati don't worry. Munhu uya motaura nechindevele. Handiti inini change chiturikira neshona. Saka ndodhira tanga tichironga guys. Takati kutodhila ivi muri kungopopota. Hey makamiyuta guys. Unotanga wapedza dhiri. Handiti unotanga wapedza dhiri nevanhu wapedza dhiri tozouya kunoku. Hanimona. Saka izvo zvitiri kutaurwa kudai so guys kune group of people vakagara mujere vanoti kwai titori mafollowers enyu tototi varuya here mameli toungana. Saka ini ndachincheta interpreter. Saka right ivo chechivanenge vachingoda idata mure kuti tinovaitira chi rekuti patinofona papaya tongopa pakati patimetable vanenge vari flexible then tovatafona. Saka yavanhu vanongoda idata. Saka guys vanhu vari kusa ndichatozokumbirawo wana ndikati sadhata repakati right pane MTN ritodiwa pana padata because show yacho yanzi inogona kuitwa nhasi yeushu. Ava vakomana ava hanzi atanga kuti ndinoita show nhasi uyu hanzi sisi tinobata huruweki tisive robbery muJoburg ndeve robbery kuSA uyu ati saka paiswa nhamba dzeMTN panapa. Saka ari kuSA guys andiziyewo anokwanisa kundisira toda kuti tinongoisa airtime topiwa nhamba tobva tatanga kudii. Saka hanzi nhasi manheru that means ine ndomboti kapedza iyi ndombokata ndomboita kuti mabhurangu akurizodika ndotobika fast tododzoka panapa todoita busted abroad. Anoona todoita busted apa vakanaka sei guys vasungwa apa vasungwa vakanaka muchaona achitongoti vamwe chokwaitonyera kubuda pamakamera vasungwa vakanaka sei ende kujere ndosaka vanhu vachiwira shuwa vakanaka sei varume ava vari kujere vava vakomana vari kujere. Uyu wekutanga uyu nhasi hanzi mazvi zvinyuwani asi zvinyuwani but zvinyuwani kwatiri ndezvekuti vakaungana handika ndasingazozivi kuti vanotofolowa mashozi edu izvozvi ndaitigwa video call vari palive ndichiona macomments enyu. Saka zvinyuwani izvozvo kuti vanosiuya pana patosizviziva tovanouya pano but hatina kuziva kuti ivo voga pachezvavo right now vangatofona umwe wototi honai ndimi munoita time yedu ifambe mukasatouya palive hamusingauyi palive. Ndikati ndakanga ndiripowa nezuro zvikanzi taiona kuseni live iyoyo tiri kukitchen. Ani mazviona. Saka zvinenge zvichimbotinakidzawo kuziva kuti inga titori piritsi revanhu vari kujere nai titori mapiritsi evanhu vari kujere shuwa vanhu. Ndikati saka shona zvikaiti nohwa but kutaura ndondabvunza tikati sitoita neshona maprogram saka ini muri kuteerera sei kani tinozviwa but problem kutaura tinogona edu but hazvinyatso kuzobuda like ibobo. Andi muri kuona. Thank you my mangoma ne100 stars. Thank you ne100 stars right. Saka ndonyaya iripo. Saka toda dhata reMTN apa handizivi kuti ndiani wangaitira 8 e-wallet. Ndichatsvaga munhu ari kuSA ndomuitira e-wallet ovaisira dhata iri panhamba dzavandipa. Hanzi muchamaza Father Diaries anozati ndichitira vana vangu madiaries. Father Diaries anozati nini chero zvadotaura panapa. Imi guys munoziva murume anotisapota. Do you know a supporting husband? Father Diaries vari mumatora vari kuona amene bhora movie amene supporting vandoziva chero ndikadini chero vanotosapot havaite social media but vanounderstanda kuva explainira kwandakaita how social media works zvaivanetsa mazuva ekutanga but kuvatsana kuti vandakazivati no zvinodai zvinodai vanakazozvinzwisisa havana pressure ende munhu anoziva zvandiri anomaona kuti munhu haaiti izvozvo anomaona so munhu atosapoti ingandokuzati mamavhidhio ndotoita ndichijaiva ndo vanenge vakabata kamera kana tiri toga pano vana sipo ndototi ndafunga kuita vhidhio vanenge vachitonditiora vhidhio nekamera paipai anomaona ndovotora votozondibvunza kuti kuvhidhio yenyu yandakakutora musiya yakazofamba sei ndozati yatove nemavhiews akati munhu anosapota zvake havana chakaipa. Saka ndichaisira munhu e-wallet omuisira otenga MTN omuisira MTN airtime so that todzoka manheru right. Saka varipo here guys vandambofonawo vakavhura mabranch vari mumamarriage tisati tapedza live nokuti takuda tozopinda pane imwe live tione takuda tozopinda
pane imwe live tione. Vakanaka zvokuti varume vari kujere ivava mufunge very handsome dudes. Hanzi mhondidzo but kuti tinzwe kanyaya hatitegi kunzwa nyaya kuti muzivewo kuti zvinofamba sei, hamutegi kuti tinzwe. Vari kujere but hatiregi kuti tinzwewo kuti zvakafamba sei, kuti hati muavoided that the same mistakes dzavakaita handitika muavoide, saka hatiregi hedu kunzwa tinonzwa. Hello, it's Mimi. Need to understand. Hello, dear. Hello, caller. Caller, hello. Hello, Sishinele. Yes, tiri kunzwa. Muri sei ndozati mandanzwa kuti mabata mhino but chiitai kuti mumire pane network chapo tinyatsonzwa. Ndokunzwa. Muri pai? Hello, muri kundinzwa? Ndikukuzwa. Alright, handei tinzwe. Zvakamira sei? Nyaya yemabhuranchi takawanda zvedu tiri kungomavhura nokuti zvimwe zvinhu zvaizvinge zvisatongoshande, senyaya yamai avo yandibata pakuti ivo vanozoenda kutachilai, nangu handiende ikoko but mabhuranchi ndinovhura. Okay. Saka imini reason yenyu yekuvhurawo mabhuranchi inenge iri yei? Ini reason yangu ndeyekuti murume akandiroora ndingogarirawo rendi chikafu atenge rendi chete yandakangogarirawo zvangu but exit plan nditori nacho hangu, ndakangomirira one day. Saka muri kuti imimi murume zvandiri kuita kuseri. Mirai. Murume wenyu uyu maane makore mangani maroorana? 8. Mukatoita mwana? Saka anoenda kubasa ake wangu. Asi achinda kubasa anotambira mari yake kungobhadhara renda atenge chikafu. Saka iye anodlei kana asingade chikafu anenge achita achidzoka kubasa anove achidye. Pandinotongobika chevana ipapo endo paanotongotsutsikidzawo achingodyawo ipapo nenge zvasaririra. Anotambira mari yakawanda iko? Handisi kunyatsoziva kuti ndakaguma iri kuma 8 point, saka nevanhu vanopiwa increment every month, every year, I think yatoo kuzvi 10 iko. Ko kana mukamubvunza mari yake anomanore? Titotaura, hatodi totaurwa naye kana tokupa mukana ari bhuli. Saka mugere sei marriage macherumo kana musingagoni kutaura naye? Ndareva ndinangogarira hangu kuti ndiwane kuita zvandiroda kuita kuupgrade myself angu, saka izopapa ndikufunga kuti nditore license ndoitawo chikosi changu, maybe one day ndinowanawo wish anonditi iwo uya kunyika yakati kwakuti ndokwanisa kuenda nevana vangu, ndozvandakungoda chete asi hasi kuzviziva. Munhu uyu makatoronga kubvunzwa mari? Ndezvemapoto. Muri kuchaya mapoto kakona. Mujolo. Mujolo. Muri kuchaya mapoto saka muchivhura ine branch. Because dei anga akaroora chako chako dei achirwadziwa. Anohura here? Anohura. Kwakutozotadza kutenga chikafu kwaakatanga kuita ikoko, akanga atone negirlfriend yake yaingototengera magurosari ema1000s, asi kumba kusina. Mukamubvunza kuti kudii? Anotaura kuti ndezvekunyepa handizvizivi. Kana panotambira mukati tokumbirawo mari yechikafu anditi kudii? Handisatodaro because ndaona kuti hazvishandi. Asi mugere mose mumba imomo. Mugere mose mumba muri kutodanana. Mumba 1 pamusame bed. Totorara tese pasame bed. Munotoita? Munhu achiita zvake zvaari kuita. Asi munotoitana here pamubhedha ipapo? Aiwa, bonde hapana, bonde rei munhu akadaro. Makaguma rini kuita bonde? Ndofunga takutopinda zvekuma 2 to 3 months ikoko. Manje apa. Asi maimboitei. Muchakaita chii zvino muchipanana bonde chii? Nawana kuti kushandisa kwacho kune kwanyanya because inini ndomubikira, ndomuwachira, ndomutengera chikafu.
Woda futi bonde. Bonde ndakamuti ndakubhadharisa kana uchitoda bonde unotondipo 300. Kora zimagona ipapo. Saka makamuudza kafiyafia kuti ndipe mari kauchida bonde. Ndakamuudza kafiyafia undipe mari kana uchitoda bonde. Akati chii? Saka zvakaitika manje Sishimeri munhu uyu aindishandisa achiviga mari behind my back ndisingazvizivi. Saka mari yandakazviwana panga akaiviga mva ndaitora. Saka izvezvi zviri kuvava kuti mari yanga iri papa yakaenda kupi. Ini ndikuti mari handizivi kuti mari mamune mari munomba because hamuna kuuya makambondiudza kuti mune mari. Mari ndinayo. Saka akaenda kuhama dzangu kunotaura. Akafonera hama dzangu akati ndakashaya mari mumba. Hama dzangu nhasi ndo padzandifonerawo dzikati murume wakanotifonera kuti akashaya mari mumba sei achizongoda kutaura nesu kana ane problem but kana pasina problem hatitozivana kana hesi yake kana kungonzi hesi pasina dambudziko. Iwo hama dzenyu nenyiwo dzinopenga toda kunzi hesi pakuti kudini kuti asina kuroora. Hana kubvisa mari saka havazivi. Asi tinotobvakachirana vanouya pano vachitoonawo munongoziva zvokuti vanenge vari vana mainini tingori vana tese but ivo vantu kuti muri tiri hama nehama tidi kuzomeserana asi iye hanei navo hatova respect in fact akatoziva kuti vari kutouya nhasi vachida kupfuura vachiona vana anotowaya waya anototiza. Saka mari iyi yavakaba iri mari 18,000. Saka munayo kakona mari. Hello. Handifungi kuti vari kunyepa. I doubt kuti vari kunyepa. Havasi kunyepa, handifungi. Havasi kunyepa. Handifungi kuti vari kunyepa. Vanenge vatoperegwa nedhata chaiko. Handifungi kuti vari kunyepa. Vataura chokwadi. Vakaba mari. Vataura chokwadi kuti wandi kuchaya mapoto vati mugara. Handifungi. Ndingatsuki tione. Uyadona network. Haichapindi. Data ravo rinenge rapera. Haichapindi. Data ravo rinenge rapera. Haichapindi guys. Data ravo rinenge rapera. Vaida kuvaudza kuti vachiita plan kana 13,000. Vachi-exita. Vachirova exit plan 13,000. Manje inenge yatinge. Ndakastroka first born yangu basa rakabva. Try futi. Data rapera maya. Kana kuti magetsi aindi. Ese ikakwanzi kwanetsa magetsi kune 3 days kune dzimwe nzvimbo kusina magetsi. Data rapera. Data rapera guys. Data rapera. Data rapera. Data rapera. All right. Kufanaiwo vamwe vanenge vapererwa nedata guys. Data rapera. Data rapera ramaya. Kubva zvandamukama kuseni. First chikafu mabanana 2. Kubva zvandamukama kuseni. First chikafu mabanana 2. Right. Vamwe fonaiwo guys tinzwe. Fonaiwo guys tinzwe vamwe vane mabranch avo vari married asi vane mabranch. Fonaiwo tinzwe.
Fonai ka guys tinzwe, fonai tinzwe. Sasa jani. Mvazo damu kama kuseni. First TV ndo mabhatala 200 kudya. Vanotori spouse havo. Manje uyu vanhu vanenge vari kuSA mutemo kuSA unodaro here naikamu. Mutemo kuSA unodaro here. Amen. Right? It's not good for your blood levels, smelly. And right, ninde ndakaguta ini museki nditori bho. Sugar yangu iri right, ni blood level yangu iri bho. Good, Julie. Welcome to the journey. Abantu vakaona vakatanga kumwa mapirisi. Hello. Hello, Muslim. Sorry, you ndinenge ndiri busy. Zimongwanisira ndombona plus mamessage akawandisa zimongwanisira zvino ndotoona message yenyu iko zvino. Ndiri pa live izvo zvino ndatongosangana nawo nditori pa live. Inyaya yei? Mami. Muslim yangu ndemeso. Mapirisi. Ndiri ndakaombera Muslim. Ndaishanda basa rangu zvakanaka ndiri munawo muSouth ndesenza basa rangu zvakanaka asi all of a sudden ndakangostroka. Ndine mai pandiri ndine baba zvakandiomera simeni. Saka makastroka muri kupi? Kuno kuSouth mari yacho yekuti kana ndiende kumba handina, mari yacho yekuti chero ndikanyamboka ndonosvikira kupi handina simeni. Saka kana makagara muSA imomo muri kugara kani? Simeni ngandigare mwana wangu mukomana. Musikana pana ndigare mwana wangu musikana wacho anga achishanda basa rekuenda achidzoka. Mukomana mongoziva zvinoita vakomana vamazuva vakakurumidza kuroora. Asi angachigara hake togara padhuze nepadhuze. Musi wandakastroka ndo musi wakaita basa parakapera. Up to now simeni. Saka munogara nemuroora ipapo? Soko anogara kumba kwake. Muroora anongodedza kubasa apo neapo, haana basa restable. Mukomana hachisina basa restable. Mwana musikana ndiyatogara achitozvichengeta. Ko zvino manje kana makagara muri imomo pane kuti muende kumba zvisina here kuti muende kumba naiye vasikana? Zvanga zvine nazo kuti ndiende kumba asi pekunosvikira pacho ndasati ndapedza kuvaka. Pamakaenda kuSouth Africa maibvepi? Pamakaenda kuSouth Africa makanga muchibva kupi? Ndachibva kune murume, saka nemurume takasiyana. Pandasiya kuno kuSouth tasiyana. Ndaitoti ndaitoti gore nerudo randichipedza kuka ndakangostroka. Saka muna dzimwe hama dzenyu dziri kupi? Neivo varume ava baba ava? Murume andichakabva kusiyana. Baba ndikini sisangu vamwe vandanga ndinavo vamwe vakashaya. Vakashaya muna September last year. Kana vaviga kumusha. Zvekutoti murume akabva angutora mukadzi. Ameno kana ndida kubva muzvimwe. Ndikubonga hangu zvamuri kutaura. I'm just hearing zvamuri kutaura. Saka apa muchifona help yamuri kuda dei? Mukangochi ndakachigwa hazvishandika. Imimi pamatoti rega ndiende kunosira sisimeni message ndifone
vandifonere bheki nokutoziva zvamuri kuda mupfungwa dziri mumusoro mekuti ndikuda help yechakati. Foni iri kukatakata. Ndati imi pamatoisa mameseji mukaisa audio yenyu iyo ndikasakufonera bheki mamuchitoziva kuti ndikuda kutsvaga help yechakati kuti muti help yechamunacho handioni kuti inotozobatsira. Dairai video yeto. Ndikafunga kuenda. Dairai video. Dairai pakanzi video pakanzi switch pane pakanzi ndakuona iyi. Kumadi maroteta itai kuti fone ite straight maroteta phone yaha itai kuti fone imire straight itai kuti ita sama muchikuda help ye mamuri kuda help ye kunyeme kumba pekunogara vachina handina pekunogara ndaifunga chero kana ndikavakizisirwa mukati kana 2 rooms kana 1 room chaichaiyo ndinogara zvangu. Manje iko zvino imi mataura parironga maona patanga kuitwa yeumwe munhu mukatirega ndichifona nditauro yangu zvino vanhu havazokwanisi kuti vavake dzimba mbiri kawanika. Aiwa sinene ndaimbotry kubata izvishota ndakaisa kudhara ndakakosendera meseji yangu kudhara mba ndatozongoti zvenanoti haisi kubatwa hakusi kuti ndaisa imwe munhu handidi kunyeba mutonachiwari ndatongoonawo ndakakuisa meseji kudhara ndakuisa meseji saka pana ingoti nhasi ndofana ngotoa again ndimbotryawo pamwe ndikakubatei zvatondiomera nditoshadotangira chiti kudini right now handizi ndichambotaura nevamwewo kugurupu uko ndozotatiwa ndikudi pafacebook ipapa pandiri akuti otoona totangira ipapo. Alright, sure. unozorora guys unoshava pekutagira unozorora guys mukasaseke vakastroke vanorwara kurwara vanorwara zvavo vakastroke unoti unozorora guys unoshava zvekutaura mwari ingoitewo kuti ndinonge mwari ndokumbira kuti mungondipa mari Jehovha wedenga ikwete kuti ndibate loto ndiwine kana kuti 1 million pounds ndivakire vanhu vose vawane pekugara kana kuvakira ndotsvaga chitenga ndinotaura kune government ndondipa stand hombe ndovaisa ipapo vose umwe nomwe agere pake totoita kunge komboni so ndovaka 2 rooms vogara ipapo vose ipapapo yeah. Yes, Rudo Charity, you are 100% right. We need to register my diaries on Nikikiri as an official charity. Yes, we need to do that. I think pane munhu akanga tanga kundibatsira. Hello, dear. Hello. Hi, zviri sei? Hello. Hi, muri sei? Ndiri right. Bata mhino usafende. Unoita uchiregedza kana kwava kuti zvabata woregedza. Okay. Ndosisi ndachida kungoti vaya vabatsirwa because murume wavo was basically not doing anything. So that's why avabatsirwa kuti vavake. Mai ava vakambonde vatori nemwana nemuroora. She basically has someone that can also help her. Project yamakamatanga kuti besere mutsa wekutanga is because she has no one. So if people keep coming,
one project at a time. Yes. Because munhu wese akuda kuvakigwa acharamba achiuya achitoti kune vari kuvakigwa hande. Yes. No. That's not how it works. Yes. And then I also wanted to say, panyaya dzevarume vasiri kuita anything. I think isusu vakadzi tisinoregerera murume achidaro tikagara naye first year achidaro tokoti hazvichachinja. No, you have to sit down and talk. And when you sit down and talk, munoonesana kuti okay, ini ndiri mubatsiri panapa kana chida kubasa I can pay 1 2 3. Always have background rules. Kuchitanga kwete kuti down the line bava ne8 years or 7 years wakuda kuudza munhu kuti bhadhara rent anenge achiti zvanza kupi nekuti this time ndi wanga uchiti kana nemunhu pasi okay tine vana 3 iwe wakauya ne1 takauya ne2 tichabhadhara kudai. In that way munhu akaramba zviri easy kuti ubve pane kuti uzobva at 8 years or 9 years or 10 years, but at 1 year or few months you can leave. Yes, so that's all I just wanted to contribute. We have to sit down with our partners and come to an understanding. You could 1 2 3, 1 2 3. We need to do this. It's like with my situation. Okay, I bring this much. I can do 1 2 3. But my bills akawanda kuti vana maschool fees ekuti vana zvinodiwa kuchikoro opatiri kugara. That's your responsibility. Ndinokwanisa kukava wife, ndinokwanisa kubhadhara chikafu. But my big responsibilities are yours. I'm just here to help. Yeah. So that's all I wanted to say. Yes. No, thank you very much. Call a valid point. Thank you very much. Thank you. Oh, guys. Right. We're going to motor. We're going to the touchline right now. Yamada our teachers will discuss. Yamada Barku West Barku Van Stroke our teachers will discuss. For now, I think teachers to stop we go with one project at a time, guys. And then normally I always say good as the spirit leads. I don't know guys, as the spirit leads. Sakamaya we own Nasumari Panu, Bakavashanya, Bakangoya Bakango Pizgo Machena, Marua Kavaragad. So the mother, the next time we think of doing another project, because in what have guys, Tirimuna November atopera tapira na December handitika hatina mwezi wokuti kunofa kubatsirwa nerera zisina pekutangira kuti vaitewo Christmas yakanaka sevamwe vanhu. That's why we having a star party yedu. Tine star party yedu musi 29 handitika 29 next week Friday handiti. So I said takamirira flyer nyuwa ndirugadzwa. Unfortunately ku South Africa kuri kunetsa magetsi zvekudaro vanhu vane 2 days vasina magetsi ku South Africa kune dzimwe nzvimbo. Flyer rakabuda marisati rabuda because we said 30% of the money atichawana pamasters ichaenda towards kunerera kuti vatenge chikafu, because this time hatina kubhadhara mari dzekuti ngatitenge mahamba tidii hatina kuita izvozvo. Takati I'm going to have a star party yangu inini handina kuita star party, but it's me who is saying on the money that I'm going to get 30% of that money is going to go kunerera kwatofa utise mari kuvana vaya vakawanda wanda vekuBaitbridge vaya handitika toisa mari ikoko kuti vaitewo chikafu chakanaka nekune any other nera depending nekuti tawana mari handimaona nekune dzimwe nerera handimaona kuti vaitewo Christmas yakadii yakana totsvaga vanhu paground votenga chikafu avari kuti ndidai foni tikufona okay phone. Hello. I'm big. Yeah. Zviri sei ndaichitrai kutokufonera back. Foni ndashandisa ndeimwana paya tsaya yangu ndayatotozoshandisa izvezvi. All right ehe. Vaninawo manje. Vari kungoti vakavhurira kukura inini. Because vanini ukatigara dzese vanini vangu vari mubhoo vaita majekisi avo zvese vachiita. Visai ma-headphones. Visai ma-earphones. Hello? Yes. Ndikuti so vanini tibva tichandogara teshe zvinhu zvese vaita. Hapasina problem. Kutouya kutanga kwegore rineri. Tobva ndatiwo kune vamwe vakadziwo ngatiitambei tumaraunzi twedu. Takati 250 paSunday. Totenga mabhesi kana tiri kunotenga mafuta totenga mafuta kana tiri kunotenga shuga next Sunday tichidaro tichidaro. Ndati kuna baba mwana since isusu tiri kuvaka kumusha baba mwana isusu chiwedzerai mari kumasavings uku chireke kutenga chikafu inini ndakumboita kakuonaka nemadzimai aya ndopandakaira aseka.
tumagrosa setu twachipera manje kuti mufefa achidzoka muground vanhu vandaitamba navo magrosari vaive vava chisina chimari havachawana mari pewiki mufefa anoda kudzoka muground yekutenga grosari ataiwaipo patagara saka musi akana munhu uri murudo tinachoka sometimes madzimai takapusa takavharika mbechandiswa kana tiri murudo ichikara takapuwa rudo tinombodzungaira so patakatenga stand nomufesura kwakuchinzi unzai chitupa toda kuisa mazita kwasabhuku fesa haana kuendesa changu chitupa akaendesa chake chete handina kuzvisa muhana nekuda kwerudo asi ndopa ndakuvhurika manje kwanati sorry yakatotanga 5 years ago kai ndachizvara mwana naye ndobva akatora bheti remwana ndobva anoisa mwana kufuneral police iwe ndikawasiwa adzoka nechipepa funeral police ndinakamupa advice yekuti kujoina patangosangana bva patasangana 8 years ago then ndobva ndaona chipepa chadzoka kufuneral police ndakati chipepa ichi ndechiendiri kuverenga kapaya ndikuona funeral police pana iye pane mwana as dependent then vamwe vese ava chishiti chazara nemaextended ina handipo funeral plan yerudzi ndobva ndanyara handina kumungwarisira kumuendesera kumberi shishimeli dati mundu zeti munhu pa2 years achisevha kana kuti 4,000 kana 3,000 3.5 pamwedzi pa2 years munhu iye anofanira kunge akasevha mari yakawanda muestimata but wangu uyu akasevha 13k chete mari itori ma-US saka kuzorambirira kutenga grosari uku kwangoita chimujolo manje sarara ichabhalansa rendi kireshi yemwana fizi chikafu ndobva rega ndikate chikafu kumba rega ndikate manepi nechikafu chemwana ini ndakapusa zvangu ndiriziye one day ndakangogara ndikati mufesi uyu ari kuti haana mari munomba onyepa isaipo inoisa mari kuseri kwedhwe akangosimuka sisi unge ndakagarwa nechinhu so ndikanofura panga paine mari ndakangonanga ipapo straight ndakagara pasi ndikaseka ndobva ndashafa mari pandakaishafa musi unoyu mari ndanituma ndaitora saka musi unoyu manje munhu paari kubvunza kuti mari yanga iri papa wakaiisa kupi akazviona rini musi wemandi ndikataiwa mari handisutomboisa kuti mami nemari muno ndikataiwa mami nemari sadonisa nini ati musatomboreze voisi bamini kudhara ikoko unenge mzidiwewo mami nemari muno handisutoziva kuti mami nemari muno musiyana inei kanzi airi bho chipiri hatina kutaura chitatu makusiyeni zvipanze kuramba kudzosa mari here ndobva ndaramba ndiriziya muzi achise matv emubhengi asingatauri mari haide noizi handamudayira zvechitatu akanyarara sikaubva chitatu kusvika nhasi takangonyararidzana hapana rutaura nemumwe saka bonde rekunzi kana uchida bonde nditenga akabva iye akuenda kunoningirira kunotenga kumwe uku mba asida kuburitsa mai manje hakuna kana kuti totengwa bonde racho because nemari yekutonopa kugirlfriend zvaizvezvi hapana because masaswa anotongoda mari asina mari hapana matoksi saka kuti amboti chero ndipomba mari chiti kune kuri kunotengwa bonde hakuna haantone stress because kana makaona mabhemera ari kuita badenina muhappy sister ndiri happy chero makandona ndakarara usiku ndotange kamwana kane 6 weeks old andizvozvo chaiko chako ambohwawo stress yake asi muvacha makasvinura ziso 1 nekuti munogona kukuvadzirwa mari iyoyo zvaanondiita chaizvo hapana saka inimi makabva mavhura branch oright ngatizogerei kubranch uku saka munovhura sei branch makaita sei inini branch rangu ndira kudhara manje chitoro chimudhara changu chiri overseas uku chakudhara but chinotorizira
maibhuku zichogona kutongosenda kana masipo vachakasenda mari dzesenda kaguma taura muna June vachangoti mari ispoila vana for this Christmas ationa hedu but ungotaura pamafoni yende vanhu uchandomusti muri busy ke saka izvezvi sizimeri maplans angu ndoda kuita kosi yangu yechemberi ndapedza kuita kosi yangu yechemberi ndoda kutora license kudriva ndagara ndinogona but license ndora ndikuda saka its easy kwandiri and quick ndotora license ne13k iyoyi iyo 13k chitoenda unoita license imobvaana Alison chiutoita ndotoziva hangu kuti ndikauti gogoi kuinbox kwenyu sisimeri ndichagirewo chiwewisha either UK kana but naida nyika yekuti ndokwanisa kuenda nevana vangu saka zviwewisha zviite zvezviwanepi majikoni ikoko kwamuri ikoko sisi ndochimbozati hakuna kana nguva yekumbosangana nevanhu musingambodaro shuwa ndomboiwanepi nguva yekumbosangana navanhu kwai nhaye yedu yemuri kutsvakawo here mukadzi ndine munhu kuafrica ndinoiwanepi hachina nguva yacho izvozvo asi malingi amuzoshaya zvenye makambani anenge aida vanhu vanoda ukangoenda paindeed ndo panokandwa malingi ese paya paindeed paya pana total jobs ndo panokandwa malingi ese ipo paya unongonotora uchiaplya usanete saka ini ndo zvandiri kuda mai manje aiva tombositika takadaro chero ndakaita dzimwe 2 years ndiri paground but tichingotorarama semabhisho takaenda hei zvakaoma hapakaipa vanotanga vana asi muchazongogadzirisana yenyu chokwadi chiripo kugadzirisana hapana achero takagadzirisana inini kugadzirisana kwedu anofanira kunoisa zita rangu kustand anofanira kundiisawo papolisi yake oita majutis ake sababa ini ndomubetsera semubetseri wake ewo to do so hapana kugadzirisana sei asingakwisi kana papolisi zvapo andati mugozoti gwagofandimbi kana mafa papolisi hanzi handina kukuisa nokuti ndandakambomusiya paakajoina polisiyo okay kopamba asi ndakadzokaka pastand haana kupa reason pastand chingotiwo changamukola changamuka ndokwa takangogara takatoita zvedu tichitoona takatodhipa but tichionera zvokuti ndizvozvo varume vacho but inini chero makanzwa kunenge kuchida kufikiswa vanhu ava chero na12 midnight ndiri pamunamato wegumi nembiri ndimutse ndosiya alright vanhu vari tomboda kufikiswa zvakasimba wese munhu ane mukana wokwana mari chero kadi bheta unzi ndakamusiyira umbavha kana unzi usafiswa usina chauri kuwana kana chauinacho ndizvozvo ende akatoda futi kana titokuti tatozosiyana asi uperera ipapa pastand kumushando toenda totonotengesa tonoinvolva polisi totengesa gadzira kuti izvozvi muchigara yapinda kudzitabengwe kana sina zita renyu muchitengesa kwacho kunonetsa ndosungwa zvinete sisimeri mitemo iri kuchinja kuzimbabwe everyday koko iye atombogara ne8 years imusatamire kumunhu ari kugara nemune 8 years pakaipa varume muri kuona zvamuri kuita vakadzika muri kuona zvakuitwa nevakadzika varume nekuda kwezvo zvamunoita tingavablame here guys nenyaya dzanenge vachitaura idzi tingavablame here kana vakafira zvavo mabhurachi avo pakaipa no thank you very much kola waita basa iwa soro rangu rapa mwana wangu nemari chete because type yakadai inogona kuiutitira mwana soro rangu rangopa mari nemwana chete the rest is noise ndizvozvo wish you all the best Kola, wish you all the best. Okay my sister, thank you my sister, thank you. Pakaipa. Hello wajena Facebook. Hello vari Facebook. Okay. Hello. Hello sis, mari muri sei? Mushe kanjani? Ndiripo.
ndanga ndatotambura nokuzama kubata palive Then ndikutodzosera bheki makozo ese ambofona ndikudzosera bheki. Yeah. Inini yangu nyayani, yes ndakaroriwa but handingati inini ndiri kutonyoresa kunze but murume wangu ndiye kutonyoresa kunze nevamwe varume. Alright. Ndinovarume? Yeah. Kona. Ende ndakatozvibata maningi unozwa kuti kana usingazvitarire unochingoti sideline kungoti aita zvinakana basa izvi zvinakana basa but last week ndo pandakatotarisa kuti ndakaona kuti muna kutarisa nevamwe varume ngauye ndakangotarisa yebo ari kutoita kumanyiwa nevamwe varume. So ende Hold on, call it never. Hi. Turkey, I am Turkey. Yes, how are you? Yes, how are you? Yes, how are you? Married? You married? You married? Long village. You married? Huh? You marriage? Me, sister, you give you marriage. You marriage. Marriage. You want marriage. You want. Let's. You. Okay. Phone number. You give me phone number. You. Me. Phone number. Ngwere wauya woga kawi zauya dzogamba kuti muda murungu ndikupei mati mukuda varunguka you Okay. You wife you wife yeah okay bring wife number bring number yes. Imi guys ndibati muda varungu kutsvakira ivarungu mosora vari kudya kuya foga mosora bajeti rakabhirigwa kumaeuropean countries uko saka kuchauya vanhu vakasiyana-siyana guys vachaona bajeti rakaenda kumaeuropean countries zvakaoma ndopamuchatononga zvidhara ipapapa motoseka yenyu ndopamuchatonga zvidhara because rakapinda kumapejeti rave kumaeuropean countries muzvizive saka expect to see more of these white people coming here and looking for wives. Zvakaoma right handeikola tinzwe. Yeah, so ndanga ndichiti nini munhu like pandakazotanga kuzvifungisisa ndipe kuti abuda oti ndikuenda kunoona shamwari yangu kana kuti vanoti vazomutora pamba varume vachona ende vese varume vachona havana vakadzi handimaona but vatova vanhu vakuru vomutora voti atida nogadzirwa something. So last time pandakazozvona kuti pane something chisiri right apani nai pane munhu anotenga smart tv atenga smart tv odana munhu kuti uya uzondisira YouTube. Inini I know smart TV inotouya ine YouTube yake. So the guy comes home over amuti ande kumba kwangu unonti installera YouTube pa smart TV pangu and then they go. So akaenda kuma 10 then 11 12 1 kuma tundo pandafona nika guy alpha kanti 4 hours we install YouTube pa smart TV like really akati no ndikutouya then ndakamita iri video call then the guy comes behind over ati ndakamira kuti anti massage ruoko enda kuti vanhu vevarume munomasajana chikanzi angoti kaindi mumasaje ruoko rwake so ndiri kuuya then munhu achiona kwakutanga ndibvunza ta uri kuda kudyei ndobva ndamuudza ndiri kuda McDonald's. Do you know this guy akatenga McDonald's 800 rand achitengera inini and then iye paakauya akadhakwa akatopera basa ni abva arara nedumbu ndobva ndamubvunza kuti kokurara nedumbu haufa kati musana wangu uri kubata kati komusana unokuzorwadza zvakaita seizve iwe wangaenda kungonoisa YouTube. It's not like wanga waida unoita basa rakarema uso ndobva ati ndiri kunzwa musana pasina kupera nguva ndobva yapinda mutoileti yakutanga kuita china manyoka ndobva ndakaona kuti
Okay, one. The next, this past week iyoyi futi iyoyi ndobva anditi handina tenga I'm craving seafood. So pane munhu andafonera akati ari kundiisira ekai. Ndobva ndati okay hapana problem, ndobva amuisira. Then amuisira zvauya munombani. Munhu wemurume akutora foto akuti kai ndakuda kusendera munhu iye kuti ndimuratidze kuti ndatenga. Ndikati how come iwe uchisendera munhu mapictures kuti ndatenga something kana iwe uri murume, because basa revakadzi iroro. Vakutofonerana paya vakutotaura. Ndikati okay. So ndakazocheka mapenzi ake manje munomba ndikati indoda kunyazona chitiri kuitika ini. Ndobva ndacheka mabhurugu ake mu washing basket. Kandaona kuti akazara tuma white ende side racho harisiri iro rekufront nderekubheki nyana. Saka ndombozoti kuti ndomubvunza kana kuti ndisamubvunza. How long have you been married to this guy called? 4 years. 4 years mune mwana? Yeah, 2. Right. Guys, zvakaomuza tinochaya kada pekutangira kuvhunza. Saka naiti pose apa before kumashure kwese kumasuroko hapana chimwe chamakamboona kunze kwemaincidents avataura. Masainzi I think angaripo, but handimunozati kana zvinhu wakambotaura nemunhu akakuudza kuti handiite zvinhu zvakadaro unochingoti okay haadaro, because makambomubvunza aitombogara neshamwari dzake kwaaigara ndisati ndasangana naye. Ende shamwari dzake dzese idzodzo vanotonyoresa peri. Ndikatombomubvunza inini kuti iwe waigara nevana ava for 1 year yese hauna kana kumbopindwa neunhuwo. Akati handina kumbopindwa nawo. Asi inini ndakumuona iko zvino nezvaanoita nezviito zvake ndobva ndakutoona kuti aiwa mani, because auyi panopamba kuzotora nemunhu wanchete. Vakatowanda varume vauya kuzomutora vachienda naye vachingondoda kugadzirirwa chakati. Umwe musi ombobuda manheru kuma9 o'clock kuti ndoda kutamba mavideo game. Naimi kuna vanhu vakuru vanotamba mavideo game. Muzimba? Aiwa, asi Muzimba ndo muno South Africa. Yeah. Amuri gay. Asi mafeatures akakamira sei? Mafeatures ndo akutozomutengesa manje because akaita akamunhu kadiki kangete kadiki so kutofita iyoyo anofita ukoko anofita. Saka mumba anoita performa here mumba zvinomo? Kola aimboperforma kwekutanga, but iko zvino ndopanda kutoona kuti hapasisina kuzokona kutogara 2-3 weeks pasitombori atombotanga mumwe futi. Akangoiginowa wake anenge achiabva kunorowa kusodini. Ayabva kunorowa wake kumasuroko. Anenge abva kunorowa kumasodhindo. Saka ndombozoti ndomuita seni. Saka imi pamadiscover zvose izvizvo pamadiscover zvinhu zvakadai pesa apa iko zvino, how is your heart, your feelings? Muri kunzwa sei, like muri kufila sei kwa mukatomuona makutoona ngito kai iri mumba? How do you feel? Munofila sei muchitomuona is he is supposed to be a husband but now are they so dindo? Ina asisiri murume sisimeli moza zvatombotaura kuti unenge wakutongogara uchiti ndingadimbozama kuita plani ndonoti ndobuda sei, ungobuda usiyana naye because handichatomuone semurume pene, ndakutomuonawo semunhuwo like atongova munhu kwandiri nini zveurume hai. Ende ndakutomusema manje because pandakazoona izvozvo pamapenzi pakazara zvinhu makara and stuff, ndakumutarisa ndakufunga kuti saka iye haazoisiwo chake here kumakara ozoyazoti inini ndimudyedzo nyaya dzekudya vanhu zvinhu ndikaendechitisa madhodzi. Apa munenge muchila ndakatozvitaura nyaya dzekudlives, ndakatozvitaura pano nyaya dzekudlives mukandiseka pano mukadziesimene old school dzekudlives. Ndikati munenge wabva kunonyudza uko umoya modyisiwa duzviro mumwe munhu mai mwana. Kumadya ndaitombomadzira saka kubva papaiwa ikozvina ndakatomudza kuti ini zvekudya munhu handichakwanisi, ndakurawo ndachiendera so handichadi, but ndozvandakatoona kuti ndozvaari apa. Ndinobvunze ndoona kuti ndikamubvunza kuti anoramba because handina proof inobatika yekuti ndomudye ndozvaunoita. But South Africa haiyo haisi nyaya vanongozvitendera kakuwa haisi nyaya stereki kuSouth Africa, asi ngoti nyaya inenge pauri iwewe pachako kuti is this exactly what you want or not, because uchiroorwa nemunhu wakaroorwa uchiti uri kuroorwa nemurume ndikuita murume wozofaida kuti murume wako futi mukadzi wamwe varume panenge pakaipa. Aiwa like hazvichatoiti vhela apa pandautongoitira kuti inochena ndone yekuona then ndotongomusiya akadaro, ndotongobuda ndomusiya akadaro ndisina kumbomudza kuti ndozvandakaona kuti ndozvaunoita. But achada reason I think kutomudza chokwadi kutomukonfanda kuri right, but the red flags were there. Zvamataura kuti makatomona chigara nevanhu vanoita zvakadaro izvozvo kudhara but you didn't hana kubuda pachena, that was the red flag. Iyoyo ndo yaito
red flag yekutanga munogara mese vanhu vakadaro pavanenge vachiita izvoni ngochitei vanotowirirana ndopachena pandaimubvunza kuti saka iwewo pawaigara navo vanhu avava pavaiuya vachiita zvinhu zvavo mumba uchibuda navo uchienda kwese kwaunoenda navo wanga usingabvunze kuda kuita izvozvo ende akatombogara asina mukadzi asina girlfriend saka ivo zvino ndopandautoona kuti aiwa vaitotonyoresawo kuti kutotonyoresa ndoko vaitonyoresawo uko kunongova kungoramba kwekuti munhu aizudzwa kuti ndatendeuka handichadi kudaro because chero utobuda naye kuenda kwatinoenda out kuenda kumaclubs and stuff ne vanotouya vari group shamwari dzake dzozo ndinenge chingova iri chete mukadzi pangito ndakaungadzirwa navo ndakagara navo ingochani makasangana kupi takasangana imo masedhiraini mo muchihure mumafoni makasangana imuchihure ya mumafoni mumo okay hai zvakaoma aiwa make a decision call so now matotaura mega all the everything is pointing there kuti pamunoenda chero club mune makomberedzwa nengito ndimega mukadzi saka make a decision call make a decision kuti moda kugara here nemunhu wenyu kana kuti muinde ei agogara akuchaite sisinedi because mutorora akatororawo zvakatokwana and stuff ne ene ndakatombozama kutaura namama wangu but havatondibhilive nawo and handimunoziva kuti vanhu vakuru vanenge vachingoti as long as munhu achikuchengeta makagarayo usina chaunoleka mumba then why are you complaining aiwa mumba it's not all about food kune vanhu vane all the money in the world but they don't have peace of mind so money is not peace of mind, money is not everything. Koita mumwe kuti vari muchikona chavo vari kutodya nederere ravo everyday vari kunotanda mugarden but vane peace of mind mumba mavo motori nerudo so it's not everything is about money. But you are not doing it for your people now, you are doing it for yourself and your kids. Because when I just say what kuchikoro manje vana vangochana. Ende kutaura chokwadi ndakutotya because ndine mwana mukomana muno saka ndichifunga kuti kana ndikazomusiya naye azoita ma-ideas kunakadaro. Mwana amungasiyi mwana mukomana, you never know. Ameno handiziva hangu but kana chingoita izvozvo you never know. You never know. Aiwa kugarira izvozvo aiwa decision yenyu asi zvakaoma kugara nengito zvakaoma asi nema makazvipinda muchiziva kuti aiwa munhu ndo zvaari handi maona zvino makapinda musingazivi mozoona zvinhu zvirimo pamedu pane pakaomaraiti zvese zvazviri right chero sex life yanga iri on point, it was okay. Then jigijigi zvatongozochinja munhu hachaperformi and ukamubvunza chako because anototi chero muri pakati inotongorara yega and then umubvunza kuti and then kandi what's going on otokudza kuti ndakaneta ajaira asi iye haana kujera kuita izvozvo ajera kuitwa iye. So ndopanda kutarisa manje kucalculate mese toona kuti haini ndini ndakatozara masiso ndirotoitwa benzi but iye munhu sezviripo zviri pachena zvelo chero foni ndobata foni yake yakabvuta zvokuti ndakatoti izvo unobvutira foni kudaro ngoti udabata foni chete wari akati hapana chandiri kuvika but ndakasina ngodi kuti ubate foni yangu ndafed wati but ndakatoona kuti hapane zviri kuvigwa zvene zviombe mufoni wangu mabvutira akaita so all right, no, that's okay. Thank you very much. Thank you, Kola. No, we do live with gays and lesbians, and we love them. Most of them, they are sweet people, but when it comes to marriage, remember this is a lifetime thing. Let me get married to a person who will tell me, the truth, Kuti, inini, I'm gay. I am bisexual and I love both men and women. So I want to marry you. Then a decision will come from an individual, right? To say, no, I want to get married to this guy, knowing very much what then so that one day panomuka achiti kana tipaunozoona ane vamwe varume you won't be shocked because you know kuti murume ichi anoda zvese anoda vakadzi anoda varume other than to get married to somebody who is lying to say kuti I'm straight, right? And then 3 years 4 years down the line
you find out this guy is gay. Come on guys, kana newo kana chido chinopera my feelings I don't know how you react hangu ipapo but panenge pango bisexual, exactly bisexual yacho hani mashona panenge patori neera. So just open up, tell people the truth. Inini I'm bisexual, I love both. Mukadzi anodecide achaidoko kudawo kana akuenda kuvarume mukadzi ongoziva kuti ndinondovhura kabranch kangu pasite because munhu akuenda kuvarume uku andowana then kunyeperwa nemunhu 3 years down the line unenge wanguzongogarira vana but hausiri happy because hauna kunge wakaziva chokwadi kuti munhu ibisexual. Wakanga uchingoziva ndine murume wangu, izvo murume wako ndimaininiwo ndimainini kuna vamwe varume zvinenge kudonedza ka self esteem. So tara chokwadi ini ndikuti ndina baba mumba vanovhoisa izvo baba vaiwa vakutotumawo vatozwawo zvokuitawo kuvatogwadamiswa nevamwe varume. Yes, my feelings are not depleted, they depleted chokwadi. Kana self esteem yako unogona todzakana kunyara kana kubuda panze apo kuti saka unhu achindona kuti kudini naimi unogona totoramira vanhu katofane stress kuti saka kuti ndakanga ndakarogwa nemunhu uyu handichiwazviona. And then mostly pazvinhu zvakafanana izvozvo ka mukadzi will be the last person to know kuti munhu uyu akamira sei, vanhu vanenge vachitoziva kunzoko. Saka zvakangooma. I understand mukadzi uyu. I understand mukadzi uyu. Zvakaoma. Kana mumwe wacho kuti ndopi already. Vane mabranch fona ikatinzwi. Vane varume vane mabranch fona itinzwi. Vane vanhu vari married but vaine mabranch avo paside fona itinzwi. Vari married but vaine mabranch avo paside fona itinzwi. Aiwa mukadzi ndamunzwira tsitsi aiwa kana guys. Aiwa ndamunzwira tsitsi. Guys. Kuti uyanga ningira. Ndadira mvura manje makuru edu sana. Ndadira mvura manje. Right. Kana pasina guys ndakumboenda. Ndombonosira vakomana vaide tozodzoka after ndapedza kubika. Inguva iko. Timbona kuti bhato chora sara pakadini. Patitanga chine 28%. Tozodzoka zvedu kana tapedza kubika maybe. Idzo nyaya dzekusahwisa nyaya dzekusanzwisisa nyaya dzeuyu dzezvematransgender nechichi zvinondonetsa guys. Anzitovhura mabranch. Andizivi. Ite zvamunoda simuke muzoti munogona kungofa. Pane mwana wangu makandibata. So pane mwana wangu mandaitaura naye nesuro. Yes, we don't judge anybody here. But tinoencourage kuti vanhu vanenge vachida kuita vanhu vanenge panapa papage rino is for everyone. Ndine vanhu vese ngito dzakazara pano maLisbons azere pano and everything. Ndine mwana wangu wandaitaura naye nesuro akandifonera anditi mwana wangu ari kunetsekana itopic anoda kuti nditoya nayo nyaya iyoyo because mwana wangu ari kushungurudzika ritoshayiwa mufaro nezviri kuitwa nevabereki vake because mwana uyu akazvagwa haasi transgender, haasi bisexual, haasi gay, haasi lesbian. Ane zita raakandiudza. Aizinyora izita in comment section. Akane zita rakandiudza. Akati anonzi chii? Akati guys, nyora izita in comment section. Hold on dear, hold on. Let's share it. Alright, uzoya nayo dear kana wave ready wakuda kuya nayo chauya nayo mai. Pande haasi transgender, haasi lesbian, haasi gay, haasi bisexual guys. Anonzi chii? Taurai rimwe zita racho. Anonzi chii? Queer. Hana mbotaura chikwiye. Inenge is something tomboy no. Queer. Hana mboti queer. Intersex. Good. Uyu anogona memory. Very good memory Mishoka ngwara yo. Akati inonzi intersex. Good. Akati inonzi intersex. Iyo. Akati inonzi intersex.
intersex ndandabva ndatorisiva steroro akati inonzi intersex saka kutaura ina asingawisisi kana handizivi kuti zvinhu zvacho zvinofamba sei handi ndiri kuti Lisbon kanzi aiwa handisi Lisbon ndinonzi intersex saka zvakasiyana paiko handimona ndobva atanga kuchinditsanangurira kuti ndinyazokuchinzwisisa manje handimona inonzi intersex dzoka kola inonzi intersex handimona it's a very sad story very unotochema but inini kana ndichitaura nemunhu I try to be very strong ndoisa brave face because ndikuda kukushingisa handimona ndikuda kuti titaure nyaya yako pasina kuti ndaitawo breakdown takrasha but it's a very sad story yainditsanangurira but zvisineika yakareba nyaya iyi. And then she said she doesn't mind to come here as long as I'm not revealing her face, to come with a share name at TCF to intersex. We see what some of the challenges of these kids, what they are going through out there. But sometimes I see Moshayamo. Havanacha no see, Havanacha Kaita. And Mona. Havanacha Kaita. Muna Kato Sharwa, Mumbra, Amaya Kachibuda, Amaya Katzma, Korokoto, Manai, Fatizaku no pin drop she because Akangane female organ, Angane male organ. Saka now to semubereki wasangana nezvakadaro, how do you treat your child? Do you akatakura mimba weka mwana yana kumbira kuti ndizvare ukanozvara mwana ukafaida kuti mwana akadaro, how do you treat your child? Do you take the child and throw them in the toilet? Do you go and throw them in a national park kuti vadliwe neshumba? Kana do you love your child as they are? Tiri kuraramira society here. Who are you going to choose, society over your child? Cannot your child over society? Out to yes, akazvarwa nayo Benedict, but vabereki ndakarwadziwa zvino ndakakumbuka nezvino nezvinoitwa nevabereka. Kwanzi what sex she choose, she will tell you. I don't have to speak for her. She said anytime you are free. And anytime you are free, so I'll bring your own man. Because I'm going to sipo, I'll bring your own man. Joya na any man, and then you also move I have a friend that comes around. Untipe kana number yake untipe because I'm trying to mix them. Ndoza makuwaunganidza. Handimona kuti vaiteka group kawo kekuti vanotara ma challenges avo vari pamwe chete. Because I believe kuti vakatoti one day tine umwe wedu panapa watinaye panapa mamuziva nditika uya aimbouya panapa Ganas. Akayakatara nyaya yake ega panapa Ganas. So ndoda kuti tivabatanidze anditika vasanga vachipana nawo confidence vachipana nawo vachitaura ma challenges avo. Asandaziva date kuti mande nguva because iye ari kune dzimwe nyika sana idambotata takonfirma time difference. Ndichidambotata tangoda confirma time difference. Apa kandiita video call akanaka sei and munoti mwarika but you can't question God foot. Akanaka sei zvakaoma but vane ma challenges anosanganawo nawo handitika mamwe acho anogona kugadzirika especially kuvabereki but vabereki tinoomesa musoro zvisina nebasa rese. Ndivazvoda. Yes, mwana wamambo Mills. Monday she's gonna come. Wow. Now this is a different whole twist here. We are panapa match. This is a different whole twist. Listen to this one. Uyanyora message ku inbox. Hanzi sisimeli. I can't call in. Ini branch ndinayo asimukadzi. Tinotodana zvekuti iye ane murume wake iniwo ndine wangu. Tange tanzwa nekuhurirwa sisimeli. Tangodhuma unowa Facebook ipapa. Tinotanga kutaura. Inini hangu I was a girl ndiri kuschool. Murume ane branch ake neniwo ndine yangu. Anotomuziva and he thinks kuti shamwari isi tichiguma zazviweti saka square. Oh, varume gore rino muchagara pasi. Mucharegera kuhura gore rino. Uyu munin'ina wangu uyu ane branch rake, but branch rake now is a woman. She's married. The other lady is married. Vakasangana pa Facebook apa.
ndobva vatanga kutodi kutowirirana todanana. Murume anohura achita zvekusaiti, mukadzi akati bho, ane rakewo branch remukadzi wandanana naye. Saka murume anotoziva kuti friend handimaona, asi vari kutogumasa zviweti vakadzi ava vasikana. Varume muri kuona kwazviri kuenda. You see where it's going. Keep on cheating for these ladies. Keep on hating them. Keep on hating these ladies. Muri kuona kuti zviri kutora twist yakaita sei kwazviri kuenda. Guys, handisi kukurudzira. Get me right. I am not encouraging. No. But I am just saying kuti muone kuti tiri kudzidza zvakaita sei pano padiaries. Zvinhu zvese zviri kuchinjira. Tiri kudzidza zvinhu zvinyuwani zuva roga roga rakasikwa naMwari pano pasi pezuva. Roga zuva rakasikwa naMwari tiwana zvinhu zvinyuwani pano. Tina munavo vakadzi venyu mudzimba vane mabranch avo woman to woman because ndo kusina cheating ikoko. Ndo kusina cheating. Saka ona kuti zvivarume zvinonetsa. Muri busy kuchitana kusaidi dai nawo makadzi ivo vakati sitochita nawo woman to woman. Yofa yakadaro. Ende kuvakadzi ava makavabata kunonetsa. Munobata sei? Because we are two female chemungana tiri murumu tigere hedu murumu tiri kuita nyaya. Chemungana tiri payawa nezvatiri kuita hedu tiri pano mungaita sei? Vanongoti Black Friday izvozvo kune maspecial emadhildo emabhlabha aya. Vanongotenga mabhlabha ikoko ku Black Friday kuAmazon. Tangotionesa vari kuenda vari kuvhura mabranch uko vari vaLesbians. Kwanzi naCJ abayiwa ngaabude. Kwanzi isisimele ini ndaona kwaichi indaona mashura nani vamwe sisi vachitobayisa Benz live paroda handisichazonzwisisa. Hanzi remember one of the first live moda yemanhikiri live moda live yechi hanzi zvamunoita hanzi zvinogwadza kuona mukadzi wakachitene mumukadzi but kuti moda tachitene murume. Right. And then this one abva senda yake message akati Sisimeli inini I have friends, my young socialites are ku Zimbabwe. They are very famous. They date Mbinga. But vachirara vese as friends, as mashamwari. They are actually well known. Ushu arutorati ani shamwari dzake ma socialites ari pa Zimbabwe. Anditika vanodita Mbinga zvekutodaro. Ari ma friends. But ivo vandana vari two. But kumbinga kwavanotora mari. Vanonyekwa Mbinga dana nembinga. But ivo pachavo vari two ma friends avanotodanana. Hanzi mboita live video rakarurwa nevarungu right. Tichaita iyoyo vanhu vakarugwa nevarungu. Zvakaoma guys, pakaipa. Guys, gaini mboda kunobika. Tichimirira hedu kuzotamba time. Hanzi tikuvaziva. Sure here Queen Clay. Kwese tiri kugara munyika ipi tisiri kuvaziva? Where are we staying tisiri kuvaziva? Tiri kugara munyika ipi tisiri kuvaziva? Hanzi, but guys, if you notice my gays or my lesbians vane mari in that world, is that world connected? I think so kuti vari connected ini. I think so kuti nokuti vazhinji vacho vemalesbians nemagays vane mari. Atiko zve kuInstagram atambiriko zve naye ana kotogosivei. Ndivanani chitiudza yotogozviziva. P&T ndivananiwo. P&T zvinotokwatagwa zvokuInstagram. Tiri kuno kumaresevha kuzvideu kuti ngazviziva na P&T yacho kuti ndivanani. P&T press makombendi kuInstagram twaziviswa. PKO guys, ini chiro pressure zone manotaura ntomo muzivini. PO
here. Ishuwa. Ah, guys. Ishuwa here. Kwenda kuno kumanzeve zvatiri kumabharanzi nayi. Ikazvako usadoziva. Zvakaoma sikana. Saka tichangoti kana tachitiwa guys tokutsvakawo vedu vakadzi kuvhurawo namabhurachi zvinototi kudiki. Kana wangu uchitiwa guys tokutsvakawo nongoya pano naye asikana we naye vedu vezvimamai hakuna avo here vari kuda kuvhurawo bhurachi tiripo. Zviuchi chinenge chiitika kuko kubhurachi dai guys munoita zvinofamba seiko? Zvinofamba seiko? Tumukadzi. Ameno guys, one world atisina kumbovera takambopindawo. Hanzi mari nechitema iwe nechitema. Ameno memes. Ameno. Ameno. Togoziva. Ameno. Guys chiri guys ndine tikozodzoka time. Guys mbosa foni yangu pachaja zvedu tikozodzoka nebhasi dabro tatandara. Hamumbondishori guys nhasi ndaswera nemi pano. Nhasi ndaswera nemi mapedza shungu taswera tese guys. Tanyatsoswera tese pano hamungambondishori. Naika mune chishoro here guys. Mune chishoro zvatovira akazuva tichingori pano. Kwaitwa tsvaka ku Instagram uko. Zvakaoma asikana. Amen. Anyway, tine zvakawanda zvokudzidza tichadzidza zvakawanda but haizodira kuti pane vanhu vari free mafree spirit. Saka tichadzidza zvakawanda vachauya zvavo one day vasikana tivasikana chitiudza. Tichambotraya kutsvaga vasikana tivasikana vasikana vatinavo pano vouya vachidini vachimbotsanangurira kutheir world. Panapa we don't judge ka. Yes, panapa pechiri nemunhu wese. Tombodzwa kuti in their world koko kwavanenge vari vachiita zvinhu izvi vanenge vachinyatsoita sei. Rudo rwacho tinyatsombodzidza tinyatsonzwisisa kuti zvinofamba sei. Anomaona tidzidza titoma first world countries we have to have knowledge yezvinhu izvi. We have to have knowledge yezvinhu izvi kuti zviri kumbonyatsofamba sei. Andimazviona. Kana ndangopedza kubika ndodzoka. Ndingangopedza kubika. Kwai mvenge cheri mama Neri please. Alright, iripo. Saka guys, mochaja mafoni enyu ndakuchaja foni yangu andika tobatana manje. Handiti kwemi guys ndogara chikakamwa kuti nditaure nezvenyaya. Pane video randinaro guys. Asi video iri ende zvakaoma. Regai tikozotaura nezvaro. Mirai ndikozoyandoplaya video iri. Asi ndiri muno muUK. Riri kutenderera marounds. Chipoko round. Then tozotaura nezvazvo. Tiko chichikuitika apa. But I did boga. Saka tobatana time